Zviri sei, mirai ndimbosheya, Alright. Mirai ndimbosheya, ndosheya sei girl. Ndakusheya nhasi pane ndatobva kufunction ndaenda ndikati gandidzikira hangu kunoita live yangu ndisheya. Ndambosheya kufacebook zviri sei? What I share on people. No. Okay. Hell, wakanaka. Zviri sei? Ndakuvhundusira. Regina sei, Memo, Margaret, zviri sei. Zelipa, Rutek, TM, zviri sei, Munyaradzi, zviri sei, Moto, Ledafo, Viola, Loveness. Nhasi ndinotanga kutaura nyaya yangu tave pa 60 people. Zim girls, amana best friends angu tari zviri sei Grace Muzenda, Third Artsy, Joyce Shinki, Faustina, Mimo, zviri sei Leslie ndokuona every tinashe trinos Lamzi, zviri sei. Oh my god, nhasi vanhu vatangumhanya. Zviri seiko chatindati anticipate wisdom mutumwa sei TL sei. Oh really? Okay, DM me mwati ndimboya kuAmerica. Ini mukandiinvita kwamune muda kuti ndinvite. Ticket ndinofanira kunge iripo zvese ndimunoprovidha imi. Handingofambirawo kamahara mofanira kusvika muchi Memo zviri sei. Oh my god, Reddit live chats. Okay, Monica Zengeni, Tatapanani, Christine, sei. Alright, mirai ndisheya kufacebook handiti. Zviri sei, muri seiko? Thank you, Tinashe. Alice, zviri sei. Vedwe mozotishika. Ndatotiza kwatatiri ukokoko. Iwe shamwari, okay, ndikuziva. Iwe Zimgirls, mina ndichange ndasheya shamwari. Mina ndichange ndasheya uyu kwangu. Ndichange ndasheya kupage. Mina ndimboenda kunosheya kupage wangu ngwasarira vauye. Thank you so much, Amona. Oh my god. Tsika mutambo sei. Jay-Z, Mnyazi, zviri sei. Nesalo, zviri sei. Oh my goodness. Nhasi vanhu mamanya. Kwakanakira vakomana mandichoka. Kuita kundishoka. Sei. Hanzi vechuse. Mendiekere mani. Ndochikopa seiko chilingi chacho ndoita se messenger. Tinde uku hadisika. Tinde kumessenger ndosheya zvandoda kuita. Tasaone minutes shoma kuri kuramba kuti ndisheye. Sorry, ndimirire 1 second please. Ndakusheya kufacebook. Ndimirire 1 second. Sorry please. Okay, paste and share. Okay. Right. Maone mangerengere ayo aruru. Brezi say aiwa nhasi pane kwatanga tichinda. Hanzi TM hauchaita uchivhitiro nguva izvi. Handizvizvi nhasi ndakamboponza here. Ndichatora chivhitori nguva inhaimi. Alright. Meita basa zisingamboiti. Alright. Nhasi zvaitika nezvekuti kubasa kwedu kwangu neprom night. Saka munhu wanga akangopfeka chiro zvaanga apfekawo. Saka indangonongawo zvandanonga. Vandada kuchita Mickey Mouse. Ndokutoenda kupi
ndokutoenda kuchikoro koko. Ndaenda kuchikoro ndobva ndatoita sei, ndobva ndatodzoka ndikachirega ndimanye ndinoita sei, ndinoita life. Moona manje ndakusacrifice hei, ndikatodzingwa basa, ndotodzingirwa basa richonzi wadzingirwa basa kuti wada kuenda kunomanya paYouTube. Izvozvi kuda vadzidzisi vekubasa kweduko vari kutoona notification yekuti munhu waenda live stream. Shuwa ndikabva ko kunoti nditase vana kuti vanzi vasaita musikahwa, ndingavagona vana vemuno munyika. Anyway, ndaitika ichitangauta nyaya yangu last week tanga tati ndakaita sei ndisati ndatangauta nyaya yangu mozwa pane story time yangu ndakakupromisai yandaiti handikwanisi kutaura that story time kana muridzi westori iyoyo asipo. Handitika asiri around me because ndotya kuti ndotya kuti ndomwauka ndikatanga kutaura nyaya yochoyoka ndogona kuzotara madetails asingadi kutaurwa. Saka ndiboni cross your fingers kudai kuita kunonzi kumasunganidza kudai kumakoshera kuti zviite ndikokuudzai story time iyoyo. Handitika ndomwoka ndogona kuzomwoka nepasipo. Handitika anyway right ndatapa kuti chii tatapa kuti ndakandazoenda kuyekera kunonzi kuchiko ndikazoenda kujoni. Ndaenda kujoni bva ndakanotambudzika chichengesa mapundo iwaya. ndatengesa mapundo ndobva ndazopiwa mari namufundisi wekukereke kwandaita sei kwandaenda ndikati handikwanisi kukuudzai kuti mufundisi uyu ndiyani zita rake chaiyo nokuti havana kundipa mvumo yekuti ndivatava nezvavo. kuda havadi kutaura mumakoho angu. handiti kuda havadi kutaura mumakoho angu. ini ndotanga kuvataura ndichivapreza mumakoho angu muno. kana vazonditendera ndikazoenda kujoni nekuti vanogara kujoni, ndikazoenda kujoni ndikazongovaudza kuti ndaimba kunyaya iwo TV changu chitokotoko ichichichi moda here ndimboita sei, ndimboita chivhidhiyo nemi ndogona kuita chiclipi navo ndombovakandawo pano mombovaona munhu waMwari vavo. vanga vari munhu wangu ananga ari right singamboita ndikure vanhema. kudai handimbari vanhema. isi taimbaenda sikuchechi kokoka tisina kana offering 3 years yakapera asina kana mudzidzisa offering. kuda ndikazodzokera kuZimbabwe koko ndikambozowana mari yekuti ndiende pajoni ndogona kumbonosiyawo offering ndimbovapawo offering venhu vekereke iyoyo. handimboti kurana ndasina mari yeoffering asi taipuhwa mari dzinopfuura ma500 rands, mari dzinodarika maekera ma1000 rands chaiyo taimbaipiwa asi ndasina kana offering yandaipinda yandainokanda musvondo imomo. handiti kuri vanhu vakudai kana musi wavakauya vakatigogodzera vakati toda mari handikureva nhema tanga tisina mari yachoni. saka ndofunga pamwe mwada vakandiropafadza ndoda kumbovaindira kutombondoinda kutombovati mufundisi muchiri kurangarira here makore 3 aya amakatichengeta tiri pano. tanga takawanira tiri kumwandira asina mbuyawo kuzokuti makaita basa nekumbondichengeta muchitipawo mari dzetsunga. handiti kuti tibike tsunga yedu yataikwanisa kuafodha tiri kujoniko kuya tombonovapawo wekera mari yedhiringi. handidi kurevera nhema ndoda kumba kutoita kana nawo vhidhiyo chaivo vanhu vavo vanova kuzomboona kuti kereke yavo iri kupi vanenge vada kuinda iri muJoburg. asi handikwanisi kutaura zita rachoni kuti papi chaipo nekuti handina kupiwa mvumo. zoda ivo varipo padiyo vachizvitaurirawo futi vega. asi ndoda kuradzai mufundisi vavo. right toenda panyaya yedu. handisika takatati tichikontinya nyayo ndazoenda kuZimbabwe ndazoenda futi kunemwe tembara tichinyaya ndazosangana nekwana Madam kwandazoenda uku ndasvika kuya tikatanga kugara kwana Madam vanga vari vice headmistress. taenda papo vandazodini vandazopera contract yangu ndokugara. saka zvakazoitika manje kuti ndizotanga kuti ndiuye kuno inhau yekuti pane imwe shamwari yangu yandaita sei yandaidzidza nayo. shamwari yangu ndokuwanawo ndokuwana scholarship yake yekuya kuno kuThailand. zvakaitika ndanga asingazivi kuti mukomana uri kuya kuno. handiti taiva kuya kwedu kuya kuchiprogram chedu chataita checriminology. handitika shamwari yangu aita sei haana kundiudza, aingoudza mumwe mukomana anga ari close naye Stereki. saka vadini pepe ndobva mukomana yawaita sei ndazofonderwa nemwoyo. taitingori chigrupu chedu but vanhu vaingoti unokuza kuti muri chigrupu chikuru asi muri chigrupu chikuru ichocho pane vamwe vanhu vanenge vachiti unenge vachita zvake zvavafanira kuti munhu ari kuprocesa mapepa ekuti aende kuAmerica. hapana paangamboita sei paangamboudza rudhende rwese rwevanhu kuti nhaye veduwe ndambotanga kuaplayawo chikoro chekuti ndiende kuAmerica, ndakutanga kuaplayawo vhisa rekuti ndiende kuAmerica. hakuna munhu paachatanga kudero nokuti unenge uchitya kuti zvogona kuita zvogona kusaita. ndozvakaitika pane mukomana iyeye. ndokubva aita sei mukomana uyu ndokubva ndikirikina
apply ndokubva atowana awana nechiekera nechischolarship chake. Asi dambudziko rakaitika haana kunyatsa kutsanangurira vanhu kuti type yescholarship yaawana yakaita sei, uyezve kuti ange achiinda wainda sei haana nyatsa kutsanangura zvakanaka. Manzwi andaiita ina ndaingohwawo mahunga achinzi kuti azokwanisa kuinda kuya kuno wanga batsirwa nevamwe vanhu vangwane mari dzavo kuenda sokuti maloya here vangwa muti saka iwo kana watoona nzvimbo nescholarship chirega tikubhadhara matiketi endege zvokutoti life yake zvake munhu ungori blessed kuti unokwanisa kubatsirika nevamwe vanhu ndo laki rakewo. Vamwe vanhu vane laki rakaita seiroro asi uchinyatsaona kuti pamwe dzimwe nguva makuriro akaitaka unenge wakatokura uchimbaachanya shomwe senyi handitika. Asi ndoona munhu unoti iwe chirongora iti waona nzvimbo yokuti uende kuamerica asi vari kuti tenga tiketi rako rendege woga iwe usina tiketi mari yacho yekutenga tiketi. Ndozvakaitika ndokubva awana vanhu vanoita sei hanzi chiko najeremia ndobva awana vanhu vakamuita sei vakamubhadharira tiketi rake. Vamubhadharira tiketi rake riya ndokubva auya kunoko. Asi manje paakauya kunoka isusu tatakuda kuchizotevera manje takutanga uchimusona mukomana uyu. Asi dambudziko rakaitika nderekuti hatina kuziva kuti uyu kauyu type yescholarship kune matype akasiyana-siyana. Ndozvakaitika hatina kuziva kuti type yake yawana angawana inonzi tertiary. Handitika tertiary yaende yekuti haisitombori full scholarship sezvo dzimwe dzatakanga tinadzo tiri joni yokuti uchanga kungotsvaga mari yebhasi wotsvaga mari yebhasi wakwira bhazi rako wongosvika wodzaruka wotangoenda kuchikoro uchingodero. Handitika ndochi nhasi ndiri Mickey Mouse ndatotaura kuti nhasi ndaenda inini event sorry yamuda kumbobreka nyaya yangu ndati event yedu izvozvi ndikubva kutopinda mumba nekuti kubasa kwangu ngori opposite nepandiri panapa. Saka ndatongotaimira nguva bva ndatoenda kunokumbira head of department wangu ndikati ndokumbirawo dambonoita live paYouTube izvozvi. Handiti ndobva ndaona munhu atonipa transport ndokutosvika pano andakambokudza kuti handina mota handina mudhudhudhu ndongowa nebhasikoro saka ndingambochovhi bhasikoro kutendera kwese ndorumwa nemazimbuka kune mazimbuka asingaiti kuno. Saka ndozvaitika ndokutosvika ndokutoisa foni ipo pano ndisina kutombodini ndichatongobva izvozvo kutoti izvizvi ndikazonzwa kuti vanhu vatozoenda here I think vanhu zvinopera na10 ndavakumbira saka ndangosvika nechimickey mouse changu chiyachi. Vamwe vanga vari vanozi vanoroya vaya, vamwe vanga vari vekumaekera kumakuva, vamwe vanga vari dzimudzangara. Ini ndati aiwa inini I want to be a cute Mickey Mouse ndichitangika mustudent kari nice keke ndozvanandiri. Vamwe vanga vari mahousemaid, vamwe vanga vari maloya, vamwe vanhu vanga vakaita zvakasiyana-siyana. Nhasi kwakune mbenge vamwe vanga vari izvozvo zvikangaruu. Handitika anyway shami zviri sei handiti mene ndichikondinye nyaya yangu vanhu vari kuconfuswa kuti maybe nhasi ndisei ndauya ndakadai ndiri kutobva kufunction vamana ndasacrifice ndikati regai ndisacrifice besa rangu ndidzoke nditange kuita live pano. Ndavasiya izvozvi varikoko ndavasiya variko anyway mukomana waita sei wauya kuno. Saka paakabva auya kuno handitika ndobva aita sei haana kuzotiudza kuti ini kwandiri kugara kunoko inini ndakangobhadharwa school fees yoga school fees chete haana kuzotiudza. Ndokuchibva pakugara tasingazivi kuti uri kutoita zvekubhadhara rendi ari oga. Handiti iwe oga yauda kubva kupi kwaidi kushonga kuya baba vangu havashandi mai vangu havashandi zvinhu zviviri izvozvo ini wacho handisi kushanda. Handitika kamari kangu ketembara tichinga ndandawana inzwaiwo zvandakabva ndaita pandakawana mari yangu yetembara chinyiwe yekupedzisira ndakabva ndakutora drivers license ndozvandakabva ndaita. Ndichibva kugrade 3 kuya ndaikura makombi maviri ndichienda kuchitungwiza ndakanotora inonzi learners drivers license zita racho vanhu vanoiti chiyaiya iyoyoyo learners iyaiya mene kuti inonzi vanhu vane shortcut yavanoipa learners iya ndokunotora learners yangu ndakangosvika nekuti hawani city nekutoita sei nekutopasa ipapo ndapedza ndatanga kutoti provisional ndapedza ndobva ndatanga kufunga kuti vanhu unotanga kuvhunzwa vamwe vanhu utanga unzwa kuti wakagara pepe mamuri kutora maprovisional enyu pepe vanhu vachokudza kuti uyu unotamba bhora redynamos uyu unoziva kuti uri mutimu yakati asi wahwa nokufuyira togara tichimuona pano tikambosangana wangu bobongo ipepopo unoziva kuti vandinofamba kudai
dzimwe nguva ukaona mwana achichema murume akati kuri aita kuchema chiti maiwe apa ndanga ndauya ndirwe chi5 ndichingopfuira vakomana apa mudzimai wangu ati nhasi kana ndikangopfuira chiti haudzoki pano muzi uyu murume baba mai vamajeka kwandiri zvaititira fani nekuti ndauona kunge baba vechikuru kutaura chokwadi vari kuma50 veve saka vaitochema vari kuchitungisa ipo paya pashe takagarira kuti hana vanhu vanopinda maso vaipinda maslot handisi kuzi vamwe vangu vakundudza kuti handisi izvo zvokunzi zvokunonyora padeski zvakabviswa kwaane kunyora nemakombiyuta vanhu vaidero ine handisi ndaidero saka ndakangoho handiti yangu ndakaitora muna 2015 ndizvo kana kuti 2014 handichazivi pakati papapo end of 2014 ndo pandakasangana takagara tiri pashi takamirira hana dzichipika kuta magaka kuta kukwata kudaiwo baba vakutanga kushamba kababa kakuri kamogaripi vakatotaura vakati handodarika nekuepweti ndozoita sei zvikanzi nhasi ndinoshiya ndoenda kusei kumba kwedu nekuti ndanzi ndinokurova ukangorega tikati baba chivangabhorika mukadzi wavo zvokusvika pakuhwidza kudero pakazara vanhu vakachema zvikanzi saka ina nditoziva kuti mari imwe yekuti ndinyore ndoita sei tikangowasiyawo vakadero ndobva ndapasa ndobva ndatoti vanhu vatanga vafurirana vachiti ukauya kuno kuchitungwisa ka1 unobva wapinda pamadhiramu veduwe inzwai wobvepfera ndikaita ndokubhadhara malessons in advance ndikandoda kuita 30 aya malessons angu 30 aya ndozvandakabva ndaita litudi daniel saka ndaiti manje kuna uyu anodhiraivha unonzi ndizvo vanokocha vanhu kudhiraivha ya kumalessons kumadrivers sikuwekwe iyoyoyo ndaiti ndikaenda ikokoko manje zvaaizoita because ndanga ngabhadhara in advance chimuti ndoda kuita kana kuti ka3 pazuva kupata kwananga ndakaita ndichindoda kuita ka3 pazuva ndandoda kuita pa3 pazuva chihwai zvaaizoita manje because ndandaita sei ndanga ndabhadhara in advance 30 lessons ndakandoda kubhadhara ka1 nokuti ndinozozvakadadza mari yacho iyoyo ndobva ndabhadhara ka1 ndikati ndendasava nekuita sei kungoti yekombi ndichiita sei ndichibva kugrandv3 ndichikwira makombi angu maviri apa ndinotangana 9 o'clock 9 dzacho ndangasingadzibati ndaigara ndakasvika ndati 12 every day instead yokusvika na9 o'clock ndaisvika na12 ndozvandaita because kwainguri kure handiti tadero manje ndasvika paya mai mwana waitozoizawo oti wanonoka ndakumboendawo kulanchi ndozvaitawo saka ini ndandauya kana kuti ndite ma30 minutes aya mari yangu yakazvakadadzwa nemunhu yeye because wangasingachatiti kudzidzisa munhu munyowani apa uri kuyekera uri kutanga kudzidzira kubata chimudhiraivha chechechi ichi ndo chimudhiraivha kaichichi kuti chimudhiraivha ichochecho kuti chimudhiraivha chacho unochibata sei ini ndokutanga kuti 1 apa ndikudedzera kuti ndiyekerei ndiningirikinei ndidzidzise malessons 3 pazuva indaisaziva manje kuti I think zvokwasa zvinogumidza kuafina kuramba achingokudzidzisa chinhu 1 usingachibati musi iyoyo saka waizongoramba uchingoita same thing kuti ichi chidhiraivho ichi chidhiraivho unoziva kuti hapana kwandiri kuinda kako handiti iyo giya racho number 7 8 pamagiya ndapandakangozofooirira ndisingaziva kuti giya chi madhirama aya ndakamazhagadadza kuchitungisa nditakurova madhirama aya paya panonzi pakiyekera paya iyoyo iniseti yemota yako muchipaki chiya ndichinda kudai ndakatozongorega kungonopwanya inini ndaitofanira kupwanya mabwe aya ekuchitungisa aya kuna kuregerwa vanhu kuyekera ndindaitofanira kumapwanya nekuti dzungu ranga rakawandisa apa ndanga ndabhadhara in advance saka ndaitoti ndoda kuita sei ndoda kuyekera ndoda kuti ndiningirikine ndikasire kupedza ndikasire kutora license yangu mai mwana ini manje ndobva ndatya bvatangolakisidzirwa nevanhu ndatopedza malessons angu ese but hana yangu yairova manje ndairohwa nehana chiti ndaredi nini apa iprocess pesa pandiri kuita zvisika ndatotanga process yekuti ndiuye kunoko handitika saka ndiri kubatanidza nyaya dzacho dzese kusvika ndazoya kuno paya kwakuzouya mumwe musi mai ndikudzei kwakauya chimwe chamupupuri kubva zvakazvarwaka hasina mbona type yechamupupuri chakadero chamupupuri ichocho chakangoya from Norway chakangoita round kudaiwo chakaita straight mozova chamupupuri cheche chinongouya chongoti hururu chongoenda but ichocho chakaita 5 minutes chakamira ipapo paside pekera penhingirikini pemainstructor ipo paya
chisingafambi chiri pa1 position chamupupuri chocho chiri sichiromu chichinda hameno kwachainda ikokoko chichingorurudza chiripo mai mwana muzo zvakaitika munhu wese akabvanzi misai mota nokuti hatisi kuti chichaitika pano chamupupuri chocho inyangwe neniwo ndo munhu ndakatanga kuona chamupupuri chetaipi yakadero chakangoita straight chakadero chichinda chaitozokokera kuwedzera zvikanzi nevanhu misai mota ndobva vanhu vese vamisa mota even vanhu vangu vari kumadhiramu vakambonzi chitombomisai nokuti hasi kuziva chichikuitika pano zvikanzi nevamwe vanhu kuda iyekera idzodzo njudzudzi pamwe mapani kuti pangu kune yauya pano saka kudairi kunhuhwirwa nepeturo vanhu kuekera vanhu vese vakamira kuti ho makasa chichiramba kuinda chamupupuri chocho vanhu vakangoti ngatichisiye chakadero titombomira kusvika chazoinda chakaramba chiripo mai mwana chiri pa1 position no kumuvha nothing takarwa neshoku ndomuswa ndakatanga kuonawo madhunatuna akadero ikuekera kuya ndokubva chazongofamba chingoenda chamupupuri chakadero ichi handidi kureva nhema ndakambazviwitnessa gore iroro tikashaya kuti chi vanhu vakangoti mhene kudawo imhepo yemwe munhu yange yangoitawo lost kudawo wanhuhwirwa nedhiziri vanhu ava vakadero tati anyway ndobva tazobva pepe yapere kumalaisensi aya handina kutazomboitora yekera iya laisensi aya handina kuitora nekuti ndatya bva ndachisidzirwa nevanhu zvikanzi kana usina 150 haukwanisi kunoita sei kundopinda ndekuti iwewe unofanira kutonyora vanhu vaindidero inini kuti hanzi unofanira kundosei unofanira kutsvaga 150 nekuda kwekudero ndakasina 150 yachoni ndobva ndatya hana kana kutomboinda kundorejesta kuti ndauya kuzotestiwa kuti ndichipinda mumadhiramu handina kutozombosvikako nokuti ndakaita sei ndakanga ndakisidzirwa nevanhu vakandikishidzira zvokuti kutombozaona kuti ofisi yacho yekunoudza vanhu kuti naimi ndakuda kupinda muroad testing handitombozivi kuti iripi asi ndakapedza mari yangu ndikabhadhara extra malessons asi handina kuinda kuroad test uyo achiti instructor akati iwe chiinda kumadhiramu iwe ndikati handina mari yacho yekera because ndaifungoti handisa ndaredi ndozvandaiita manje chiti pane hambu inondityisa so uyezve madhiramu aya ndakambomarova asingamboiti ende kuna amwe mbuya vandaikwikwidzana navo mbuya vaiti vachirova nekokoko ndichirova nekokoko taiita zvokuchekererana kudaiwo so tichiita zvoku taizama nambuya ivavo tatitori chitimu chedu chekurova madhiramu ikokoko vanhu vaito ndakazombochema ndasekwa zvisingamboiti nevarume vese vanga vakagara kuvanaseka kavarekwa kuti nyaya yemuchiita zvekudhiraivha vakaseka ngachema ndakubva ndaita sei ndikabva ndati mhene saka ndingazoenda kukata sei kuvo vachindiseka kudai ndokuenda kundodhiraivha sei ini ndichisekwa nevavava ko kana tikazoenda kune vanhu vacho vanonzi hanzi vanotyisa vanenge vakapfeka zvibhibhi zvavo vachikuti 10 left 10 right ndinotoita sei ndobva ndaita sei ndofoira mahara ndobva ndaita sei ndasiyana nazvo ini mari yangu ikarovera mahara zvokuti ndikatodzokera kuzimbabwe zvisvika ndotatanga futi kuti start 1 affiliation ndozvandichatoita tabva ipapo manje ndokubva ndasitanga kuita sei kuaplya munzvimbo dzangu ndichibvunza mufesi wanga ari kuno kuti ndibvunze because ndanda kuti handakuda kuchibuda muzimbabwe apa ndanga ndaita hati break yangu iyaya manje muchiri kuziva hati break yangu yandakambotaura kuti kupotsa kuroorwa story time yangu iyaya ndobva yanga yaiitika ipapapo yaitika chii hati break yangu ikati ndoti handina basa muno muzimbabwe hati break yandinayo iri very very strong ndakati hati break ndakamboita mahati break ini ndakaita ziku hati break ranga ririsa ndakaita ndinozvibvumira kudaiwo kuti hati break inombarwadza handimbodi kurevera nhema unogona kutotsikwa nemota usingazvioni kuti mota iri kuuya waitirwa madhunamutuna nemunhu ndo zvakaitika gore iroro ndikati kana zviri nani nditsvage something chekuita neupenyu hwangu kana zvikanzi kutailendi kwacho ndokunotoita ndokwandichatoinda ndokuchibva ndatamba ndichipuresharizani shamwari yangu shamwari nditiro malingi ndobva shamwari yangu azongondipo imwe email yekuti apply apapapa vangapindura havangapinduri vayakudedzera kuti inda kuwebsite ini website handigoni kuishandisa mai mwana uri kuinda kunobhadhara dhola mai mwana dhola racho rinopera hasi kuziva handisi kuziva kuti handisi kuziva kuti website ndinonoaplya sei papanzi pari kudiwa mamwe maletters anobva kupi
uko kubachelors manje chindwe manje zvaitika zvanga zvaika zvekuti vamwe malecturer aya anenge asara paekera aya anozobva saka manje kuzoti usende maemail aibhaunza aita aingonzi failure notice ndokuti patazotopiwa neumwe maiwo vakazongoti orit ndipe kuti wanga uri muyeripi ndobva tavapadobva vakazonyora but havatipi isusu vanonyora iyi recommendation yacho voita sei voendesa direct kuchikoro because vekwedu vaiti isinoida direct from your school usatipa iwewe kana kuti iwo unotipa yaunayo hatiidiyo toda vanongokomunicata vega sike iwewe manje iwo unosingazi kuti ava lecturer vako vanyora kuti wanga uri dofo here istai bhanga nambori kuti vane manje senge mai vavo vakazondipa hangu recommendation ka intaimba ibhanga klasi yavo kuti ndakatombeta 2 years ndisingazoti lecturer vekosi yeimwe ndiyani nekuti zvasina basa ndikabhanga chaingodiwa nchekuti ndapinda matutorials ndaverenga chete kungoenda kunovaona vachingoverenga chaindibva kuti ndaivaona ka vachiverenga shuwa ndingaita 2 hours yekuti ndongoona vachibaya next slide voverenga everything kungoverenga manotes vapedza kuverenga manotes voti chindai ndikasika ndikafambira izvozvo ini havandondivatisa mulecture macho ndobhanga saka ndaibhanga saka manje pandakazonzwa kuti ndovega last option ndakati ndofunga ndikunyorerwa hameno dzandichanyorerwa nhasi muchi recommendation letter hanzi I'm not perfect handipoti kuri vanhema handipoti kuri vanhema I remember pane imwe futi course yandakaita iyo ndoenge iri highest yangu ndakaita 95 out of 100 course iyoyo asi lecturer wecourse iyoyo ndakasingavazivi yakapera ngeri international relations ndanga ndisingatovazivi ndobva ndaita 95%. Shamwari dzangu dzaiinda everyday dzichimuka wasvisvi kuchicheka chando vavaita ma60%. Munoziva kuti ashuwa kudeko vanhu vakatsamwa ndakatomborega kutaurwa neni nekuti vakati wawana 95 pakuti chii ini dambudziko rakaitika nekuti ndanga singazivi kuti chii shamwari dzangu dzawana ma60 apa ndo dzaiinda kubva musi wekutanga musi wa1 kusvika musi wa31 ndo vaiinda maklasi saka ndakangofunga kuti munhu wese waita sei wawana ma90 iwayo ndo zvandakafunga indaingonyora maassignment ndiri murumu ndongoinda kuchi ndosubmita ndichingodero ndo zvandaiita apa lecturer sika vandavunzwa neshamwari dzangu zvikanzi keiwo lecturer wekosi unovaziva kuti ndiani ndikati handivazivi zvikanzi iwewe ndokuti isusu we remember kuti iwewe chi wakatibvunza kuti last time because wanyora zita ralecturer ka pakava paipai nepanhingirikinyi ndaingoziva kuti tuta wangu ndinhingi asi lecturer ndakasingamuzivi imi vakaita vhiki vasingatauri neni vakainda memwana vakanochema vakati kune umwe vanhu vakaika ndikati munoona ndimhangarira kuti ndakaona 95 iyi iri yangu kuti pandipe nhamba yangu iyaya ndakatoti zanaya ndikati handitoti ndaiwana kandakanyora zvakanaka imi maindako hamunonyora zvakanaka handizi pakaita nyaya ndakatoita 95 that was my highest handipoti kureva nemasi lecturer anga asingamuzivi ndokuchibva chii taaplaya vanhu vese wani vandatsvaga ndobva ndaita sei ndobva vanhu vaya vekunoku vapuwa zvinhu zvangu vanhu vekunoku nyika kunoku ndokubva ndanzi nzvimbo waiwana but zvaiitika manje vaitarisa chi GPA saka ini zvakazoitika pakuaplya direct ka ndakasingagoni kuti ndoaplya direct sei zvandakaita zvekuti ndakaenda kune sometimes ka moza zvinoitika ka kana vanhu vanenge vachisikana ka dzimwe nguva unongochisvoda kuti ndikasvoda kuratidza vanhu kuti handizivi vanhu vari kuseka ndo zvinoitika kuvanhu vachisikana saka inini maybe personality yangu ka ndo zvanditori maybe because mumba medu mune boys rega rega indini ndega musikana saka nekunga ndikangokura ndichimutaribhani chaicho chongoti kana ndasvodeswa kana ndisina kusvodeswa ndikoko handidzi vandaenda ini zvandakaita ndakaenda kune disorder internet cafe ndaenda mune inonzi cafe rekuti imi nema dzangu cafe ndo mune kofi mekafe cafe ndo yenhingirinika ndo munogadzirwa kofi ka internet cafe kwete mucafe finish me please ivamo mu-internet cafe saka mba ndaita sei ndaindamuya muya manje ndobva ndaita sei ndasvika mba ndati kune vanhu vangu varimomo ndikati zviri sei inti
ndinokuita sei handigoni ndakanzi ndiapply pawebsite asi inini ndakazvimira ndiri kureva nhema ndinokwanisa kubhadhara any extra dollar nekuti ndokumbirawo kuti mundiitire imimi muchindibatsira kuti pawebsite unoapply sei nekuti handisi kuzvigona ndoshanda ndakataura shuwe kana handisi kuzvigona but mosa zvinoita manje vamwana because anenge uchiti une degree saka iwo degree yako wakariwana sei kana usingagoni izvo hazvireve kuti kana une degree ka undofanira kuziva IT keni ndofanira kuziva zvinhu zvemakombiyuta handiti inini chandaingogona kupa kuverenga manovhel kudaio nemabhuku yaya ndo zvandaigona department rangu handiti ka hazvina kuti zvokudhodhonya izvi ndinenge ndichiziva ndenge sikatozivi ndino zvimwe chete chekuti hanzi une degree saka unofanira kugona kuoparata foni hazvimeke sense ona saka kana usikaziva hauzivi unongoudza munhu pandasvika ndikati ndokubhadhara ichi extra dollar nokuti ina hasi kuziva kuti ndozviapply sei kuti ndizviise zvinhu zvacho ndizviise izvozvo ndozviita sei ndozvandakavaudza handiti ndavaudza vanhu vemuyekera imomomo ndobva vandiita sei ndobva vati alright haisi problem so toita chindipa zvinhu zvacho zvose zvodiwa saka zvinhu vangu zvaifamba zviri mukaflash disk zvichifamba zviri mukaflash disk ndobva vanhikina anditira zvose mbva ati hora iwewo zvondoitaka kana uri comfortable pandikati handisi comfortable kuzoita sei kukusira ndobva andigadzira kuconvheta zvese izvo zvinoti vaita hanzi hatidi word toda anonzi mapdf ndakasingazvigoni ndobva ndatochitonditira zvese mba ndamunyorere mba ndaprinta out zvinhu zvacho zvanga zvakaita sei zvakataurwa nevanhu vekuchikoro kokoko ndikati izvi ndo zvandakasenderwa muemail asi kuti ndizviite ina handizvigoni chitondibatsira ndobva atoita any hour memwana magetsi achiti akainda moziva kuti chi Stuart Nyamera, I should DM you. Iwe Stuart Nyamera, I should DM you. Iwe DM iwewe. Oh, no, teacher DM me, my friend. You send a message, Stuart Nyamera. Don't respond. Unoziva, you know what to do. Shamwali, you Stuart Nyamera. Don't show that Zakazravan Panabauti. Hey, send it. You don't respond. You can send it. Unoziva, don't respond. One. Anyway. aiwa DM me nikirine zvenyimi ndinotaura naye Stuart Nyamera zvake uyu I think angada ngoti ndamuona kuti aripo ndakuona asikaуда kuti aneni send a message tasvika 190 amana ngatasvike 200 nhasi amana 200 please 200 please Jesus Christ we want 200 nhasi 200 mukavane 200 next week ndineka story kari so kane chili anyway ndobva ndaitirwa zvinhu zvangu zvese ndabhadhara chichimwe tapedza kudaro ndobva nikirikini inonzi chi ndobva vanhu vekunoku manje veve ndaitirwa nevanhu vekuintaneti ina handizivi ndaitirwa kudaro ndobva vanditi magetsi achiti akainda dzimwe ngwani ari pakati mufesi yewo mukaintaneti kefuyo achinhikirikina achindiitira magetsi oinda ainda kuya oti handikwanisi kukuitira kuti magetsi atiende unozodzoka ndodzokera iwe ndakamadidira mapepa iwayo muintaneti kefu chochocho ndokuchibva ndikini apedza kudero manje ndokubva ndamirira kuti response because iye angondiitira kai ndakagara padivi achingondiitira ndobva ndakagara kwemwedzi kana mitatu mina ndobva ndanzi ndorema paacceptance yangu ndakawana within 3 weeks vakabva vandiaccepta vanhu vekuchikoro ikoko zvikanzi wawana ndakafara ndikabata denga ndikadzikisa denga kudai ndikati Jesu makanaka ndini uyu ndakafara asingamboiti ndawana nzvimbo asi manje next step ndabvunza shamwari yangu iye but dambudziko ranga rapo shamwari yangu iye ngasikachadi kuti ndasotara zvimwe kuti sei nokuti ndasingahwisi kutiwo ari kuita go through chi ari munomu ndakasingazvizivi handiti ndobva shamwari yangu iye aita sei ndiramba chingomubvunza but unongoziva like dambudziko roitika kuti vanhu kana uri kuZimbabwe munhu ari kuabroad tose tinenge chingofunga kuti kuabroad ihuchi nemukaka vanhu vevari kokokuka vari kuita kutefenura zvinhu izvo inhema unonga utombovata nezhara uri abroad kuabroad unoivata nayo zhara kutovata chaiko usina tse kana maakaundi usina kana 2 cents unenge usina
but vanhu vari kuzimbabwe vanenge vasingazivi chavanenge vachingochiva ipikicha iro riri nekuti tinenge taisa light nekuti tine magetsi ka unongobatawo foni wodayo so woita kubikira kamera kune lightiko wadero wobuda wakapenya penya kana ungonotsvaga building kune mabuilding akanaka asingamboiti mabuilding woenda kunoita sei kundotorwa uri pabuilding iro vanobva kuti mai vanhu vari kurarama life ndo zvataita isusu ndo zvataita ndiri kukuni ndaimustoka mukomana ndeita kuti everyday ndichingomuka chete ndaenda pafacebook pake data rangu ranga riri data rekutongoona mapikicha ake mukomana iyeye nhasi ari kupiko apa kaizoenda kwakanaka sei mai vainda kani vainda kwakanaka apa but little did I know kuti kwaari kuindako haisi mari yake uri kuinda nechikoro pamwe trip yechikoro handiti ndo zvaiitika ipapapo but inana uzviziva chanengo nyango akatorwa picture ari pamudhudhudhu manakire yange kaita picture iyoyo mazuva angu nditoti yei zvake akagara pamudhudhudhu dai ndirini ndiri pamudhudhudhu iyoyo mudhudhudhu mudhudhudhu handikureva nemeni ndakutora shwa kudai ndiro dambudziko guru rinoitika kana uri kupi uri kuekera ukokoko hanzi digits ndikana mudautara neni DM me kufacebook ndinopindura handidi kureva nema ndinombapindura ndokuti bhandati nyangu akaenda pasi pemumengo watinawo kuzimbabwe ukoko wedu uya excuse me nemumengo wemuthailand wemuno ndaiona sekuti mashizha achoni akatongonaka kudarika mashizha emumengo kuzimbabwe ndikamona akabata kana foko kudai vachirya vari magrupu ndaitoti yuwi ndaitoona sekutoti foko yake indegold ndo zvandinenge ndichifantasiza uri kupi uri kuzimbabwe nokuti unenge uchingona kunge zvinhu zvese zviri kuendeka amai mwana do nema dzoka dziya zvatinenge tichirevera nhema ndibodi kurevera nhema ndo dambudziko guru chaichairo ndakazvimirira nekuti handidi kutaurira vamwe vanhu vari kupi vari kujoni kana kuzimbabwe handidi kutaura ndakamirira ivavo ndakutaura ndakazvimirira inini dambudziko randikaita ndokubva tasvika ndakati january ndatowana nzvimbo february march april may june ndobva vanhu vaya vekumascholarship bva ndanzi wakanyora mutsamba ndainyora mwedzi woga kuchikoro ikokoko ndainyora ziise kudai ndokumbirawo zvemundipiwo zvescholarship nandikureva nemai vanhu kana vakuzotanga ndinowana maemail hobho nonga chichiudza kuti wakaenda sei ikoko wakaenda sei ndakanyora email moziva kunonzi chirungu chako zvirinane chivhunike imomomuka asi vachiona ndaita kunyora murabaraba kudai ndichinyora ise everyday nhai makadini zvenyu izvozvizvi ndatofamba 3 hours kuti ndiinde kune chiindaneti cafe ndabhadhara $5 yekuti ndikwanise kutaipa icho chichinhu icho chikukwe 30 minutes ndangoti ndikuuye ndinzwisise kuti mukutora vanhu vaya varini zvakare vescholarship ndozvandaita everyday ndozvandaivaitira vanhu ivavo kuchikoro ikokoko vakandinyararira 6-5 months vakanyarara kuti kana kundiresponda mameseji ose andanyora hapana kana wane vairesponda zvaizondirwadza nekuti ndaiona mapikicha eshamwari yangu ndairwadziwa singamboiti woona ane varungu woona nhasi aenda kune majakaranda woona nhasi waenda kubichi woona nhasi aekera ndikati munoreva nhema iyi ndo yamuchandi pascholarship iyoyo ndakanyora ndati ndanyora kudero manje ndokubva wazondipindura from January to June ndanyora tsamba everyday everyday ndareva nhema I think pamonth ndanyora rutatu ngatiti pamonth ndanyora rutatu ndichivati ndiri kutambudzika izvo haruna magetsi ndobva shamwari yangu yaizoti yeye kana kuti dzongo akafarisa okuvunza kuti yapapi scholarship yako kana usina kufarisawo wamusendera meseji zvinoita vanhu zvezvokuti vanongogona kumhoresa kuti hesi chero hesi chichi indichipindura waizopindurwa kuti after 3 weeks but ndakazozvidiscover ndakuno nekuda kwemukomana uyu why behave like that uri kuzimbabwe hauzvihwisisi handidi kureva nemaombozvihwisisi ndakunoona kazozvihwisisa ndakazvihwisisa 3 weeks ndomubvunza ko nhai saka vanhu vai vanopindura saka wazovaona here vanhu vanoita zvemascholarship iwa waipindura angasika kupinduri mai mwana payapaya ndikanindodini iyi ndaiwanaka apa ndiri kuudza baba kuti baba nda kuti ndakuitawo kwazizotoita ndichisimbisa baba vangu kuti vanyatsohwisiwo kuti svika baba vangu mufonere
tinzwe titaura naye tamufonera pepe ndomubhega toti baba vangu vada kutaura nei vada kungowisisa kuti zvofamba sei zvinhu kuti vada kungowisisa ndobva taura then ndobva azotanga kunditsanangura kuti rendi yakachipa ndikati akamubhadharirwe rendi apa ini ndandatogadzirira manje kuti zvandatibhadharirwe amubhadhari unobhadhara wega rendi asi rendi yacho ndobva pakutaura pepe mari yaitorwa pepe ingeri sick money kuti lese rendi yemwedzi wese unogona kubhadhara ngatiti for example inini like mandogara muno ndikasataura mari dzemandogara ndozo vamwe vanhu vanozozvitora sirizvo kuti uda kuonererwa kuti uri kugara mumba $30 handiti example mari yaitarwa ipapo yaita sekuti ngaingangoti kuma$80 zvese inclusive pamwe mvura magetsi neroom ndochi $80 ndikati asika zvakanaka ndobva ndati tione maapartments anyu yacho naingoti hamakanaka mune matsingi mukati mune matoilet mukati mune chii ndozvandingachita tindisimbisa rabo ndobva ati patransport hazvinetse because transport munopuwa nechikoro saka munotoni mabhazi maviri saka haisitombori nanya ndikati abo zvandita sei zvanditora mwoyo kana mumabhazi avaifamba varika ndaimachiva vakomana chiona zvibhazi zvinenge chilofu chechingwa chachakaita chehafu vachitorwa mapikicha vari imomo imi handikurevere nhema imi ndakazvichiva ndakatozvichiva inini zvaitondiitira kuti uri kukwira muchibhazi chakashama kuti zvakandinakidza ini handikureva nhema ndikamira ndikati zvinoita bongobva wati alright ndobva apa pandandepfungwa yekuti ini ndakuita sei ndogona kuapply kuenda kuchipurisa kana zvanetsa izvizvi kuchipurisa kwedu dzaibuda nzvimbo dzanga dzisingabudi ndikatoti gorotopera kuchipurisa checho nzvi hakuna kuri kuda mwanzi vanhu ngavai vamanye ini ndanditori redi panguva yekuti ndakunomanya nda kunoita mupurisa ndozvandakutota handikuri vanhu mandozvandanda kutoita panguva iyoyo ndikati alright kana vanhu vakati kuchipurisa hakuchaiti option number 2 ndochienda kunoita masters ndozvotoitika pano apa pamanje zvaiitika kukwa ndakandojamba honors handitombozvi kuti research chii handizivi kuti chinyonzi research mai mwana nekuti kubachelors hatina kuita research isu hatina takangongori general ndokusvika manje ndobva ndisati ndasvika manje akudza step yandakabva ndaita ndobva vaiva vandipa 50%. Vandipa 50% ndobva ndati handikwanisi kuita sei kuibhadhara 50% iyoyo yakandiwanisa because vaiti 50% imwe yacho ni 50% ndasingaikwanisi plus kuzvitengera mari yako kuzvitengera tiketi rako nege ndasingazvikwanisi ndobva ndaita 2 days ndobva wasenda imwe email zvikanzi atanga anenge atanga kuresponda kuemail ndiye andita sei anokwanisa kuwana imwe 50% owana 100%. ini ndobva ndazoona email yaya mangwana takakaita competition because ndasiri ndega akawaida nzvimbo pachikoro ipapopo tandakatowandawo saka munhu wese ndokungagara akangovhura kudai kuti vachatipa ende nemunhu ndofunga aiapplyka wanga netipi yake yemunhu wanga ari kokoko handiti ndobva ndazoona email mangwana acho ndaona email mangwana acho ndobva ndaikira pepe ndikirikini iwe handakuita research hanzi wati kwangu inini patakaita kuningini program yandakaita inini hatina kuita research yamunofunga yekuti ndoenda kufield totanga kutoita research pabachelors yangu ndakaita 3 years saka handina kuita research taingoita maassignments ari general ndonga inotoita takaita inonzi yakaita half research half but handingaiti research yekutonzi ndo research yekuti unograduate isusu hasizvo zvatakaita nditashua handikureva nhema hatina kuita research kubachelors kwedu asi kuda vamwe mamwe madepartment aita asi ni program yangu yandaita vakatiti hakuna research handiti ndobva taita sei alright baba ekotilda anyway ndobva taita sei ndobva inini lucky enough kunoku kuningiri kuthailand havana kunditi zvoni itai zvezviya zvokuti inonzi hanzi chii itai zvokuti nyorera handi mamwe mauniversity anoti nyorai maproposal research proposal inini manje handakunzi research proposal ini zvatakaita vakati nyorai sort of like a motivational something saka shamwari yangu yanga ikanditi unonyora so ndobva ndanyora ini baba vangu vanogona chii vanogona kutaura chirungu vagona chitaura chirungu ndikati ndikorektiwe nekuti handisi kuti ndoita sei chirungu chacho chinogona kundinetsa because unogona kunyora but wachinyora pamwe hachimake sense ndobva ndati chii handakuita honors handina ndonyaya ndikutsanangura kuti chii chakaitika kuti ndizojamba honors zvakaoma komana ndobva
ndati chindikorektawo baba vangu vaikuvaino vanoti manje vanogonawo baba vangu vainonyora uchiva vanokuti tione raft racho vadero ndokubva wazondinyorera iwo chaiyo chaiyo ndo yandakazosenda ndokubva tabva paipai zvimwe zvaizodiwa pane zvimwe zvakangoitawo zvingonzi set of assignment wadangoona kuti nokwanisa kunyora here ndobva ndanyora ikakomba ndati kune baba vangu ndokumbira kuti munditarisire ndobva wanditarisira bva wandikorekta avo vangu havana dhigirika asi ndo vaindikorekta inini havana dhigiri asi vaindikorekta inini chirungu chavo chakanaka singamboiti changu hachina kunaka handi kureva nema chirungu changu hachina kunaka asi chavo chakanaka ndoshuwa totokorektwa ndotomira toti baba muri kuya rini kuno mwana vachibva kumushando toti muri kusvika rini nekuti pane tsamba dzangu dzandoda kuti mundiverengerewo ndedzekuchikoroka idzi hadzisi dzekuenda kuboyfriend kaidzi saka ndinototi nditarisirewo ndokubva chi ndikirikini zvaita zviya right ndazonzi 50% iya yaita sei waishayiwa ndazoona late email bva ndati ndoida zvikandisorako pane munhu akatotora 50% iyoyo bva ndati alright tiri bhoni ngati andichazoya gore rinouya ndikati alright gore rinouya riya mai ndikati risati agore rinouya bvawazonditi after 2 days bva wandisendera message zvikanzi this scholarship is specifically for you iwewe Sharon haisi yemumwe munhu ndeyako nekuti wakaishandira ndakaishandira ndikureva ndimakudayo ndakaishandira gaenda kudzayaka kuti kupfuura mujanuary kusvika juni pamonth ndaimeka sure kuti ndanyora mwadhi 3 ndichiita ex pagoreti explaining kuti ndiri murombo ndozvandaiita every month paitwa macompetition ekunziwo 50% imwe yabuda ndainonoka kakwana internet ndarisina chii notification button saka pakuzowana internet pepe ndaizowana late ndaona late pepe yasotorwa nemumwe watomanyamanyawo pamwe ndiwo kunepawo pamwe ndiwo kuikira ndopata katongoziva kuti kune nyika nepawo kune nyika inonzi Fiji kune nyika inonzi member tiri mucompetition tese dzekuti tese tiwane scholarship handitika ndiri kukoye kwedu uko kunenge kwaina magetsi ndozviona nguva yekuti zvoni vanhu vari kuita competition izvozvi pane vaona email ndasingazvioni vamwe ndive kuSweden vaiuya ipapo takawanda ninga dzakasiyana siyana tichiita competition yekuti tiwane ma100 through email watanga kuona email ndiyo wawana ini scholarship waingoti I accept ndozvava zvakuitika ipapo I accept ini ndozoona vanhu vatoti vakare ndokubva taingogara ndakanonoka ndichigara ndakayekera 200 iwe kani iwe 200 tasvika tadziclick nasi takloka iwe anyway 206 anyway ndobva taita competition yayo ndobva ndazonzi iyi ndo scholarship yakakumirira iwe wega watambudzika watetereka iwe Sharon iwe wanzwa nekunyora everyday ndanyora ise kusvika vazonditi aiwa iyi ndo yako iyi ndakazanonoka kusvika nekuti yekera the story I promised ka ndeye inoda munhu wacho aripo padhuze mira ndichazokudza ive kupesera ndimbopesa iyi ndobva ndazonziwa iwana ndaiwana manje ndaiwana scholarship iyeyo ndobva dambudziko rakaita mari yacho yekuti iendege papasina mari yefisa papasina mubhengi chaimo account mamustorina kana kobiri kana 2 cents ndobva vanhu vekuembassy yekuthailand ndapiwa email nemwe musikana akanditi sendera munhu uyu mukadzi yeye hasanamboona embassy iri very efficient like yekuda kuyekera like yekuthailand iri kuSouth Africa uchingopedza akusenda email akutopindura munhu yeye anopindura zingamboita ndiburi kurema atero manje ndokubva aita sei ndatosenda email 2 minutes ndobva atondisendera back akati toda zvakati kati alright ndobva ndatogadzira zvinhu zvangu zvese zvandani nazvo zviye but manje chanchisipo manje ndandisina bank statement ndanga ndisina mari ndege ngasati azika kuti chaiwaniepi papo ndanga ngasati azikamwa saka vaitoda bank statement re3 months ini ndo zvavakandiita chiwa zvakaitika manje ini munhu umbe kuti wakazvisungwa mwari vandiregerere ndakungozitora hangu pano handika
zvakaita zvokuti pandakapuwa mari yangu ini yekunzi ndiendege nevhisa, bangu vakanditsvagira mari ini, vakata kunondikweretera handidi kureva nhema, bangu ini vakandikweretera mari handisika, and I appreciate zvisingamboiti handidi kureva nhema. Vadero manje ndobva ndaita sei, ndauyekera mari yaiya, ndobva ndaenda kubhengi rangu randakakavhura recabs, ndobva ndati right, nhasi date ndi 29 August kana August wedu. Saka nhasi kana ari 29 August ndogona kuideposita nhasi musi wa 29 August, ndoisiya mari irimo 29 30 kana 31 yacho yeye, ndoisiya irimo, ndozonoijuruja kuibudisa musi wa 1 September. Ndokuenda kubhengi, ndaenda kubhengi bandasvika bandanodhiposita mari yese yandandapuwa. Handiti ipfungwa dzangu manza dzakutoshanda pa 10 note yangu kuti saka ndoita sei, because hakuna anokwanisa kundipa bank statement. Boyfriend yacho yekutomboti kana kutoti akweka ndandabva muheartbreak kaini, hauna munhu anokwanisa kupa bank statement. Bongo wacho havatori no bank statement, hakuna hama zvakare yandanga nayo nekuti ndinotokwanisa kutoti ndinoti tucha ndichiinda ikoko kunoti koko ndokumbirewo kuti mundipewo bank statement. Ani anobvuma izvozvo, handitozivi kutoti kune hama yacho yange ichakwanisa kundipa here dai ndakazvizama. Handiti saka takangogara tatongoti homakasa tatambira kuteresi, ndokuchibva ndaita sei, tati aiwa indogara pasi ndiri mukombi zvangu, ndikati no ini mari izvo nditonoitaka chega ndinoidhiposita nhasi, handiti munogasi vatiri wada bank statement 3 months. Saka inini ndakuidhiposita musi wa 29 August, ndaidhiposita musi wa 29 August, ndoijuruja musi wa 1 September, ndinenge ndane bank statement re 2 months. Ndanoidhiposita ndakaenda kukebs kuna 44 kuya kustreet iroro kudhuze nekuna kucompensation kuya ndoya ndakaenda kebs iyoyo, yange itoriwo futi first time yangu kusvika ikokoko. Apa ndanga ndaenda kuti ndinovhunza kuti passport yacho hanzi inosendwa nemari yaita $45 kakungosenda chipasipoti chitokotoko chakadaiwo checha kuti chiinde kuekera nemapepers ako ekera emavhisa achoni zvakanzi $45. Ndikuti $45 kungosenga chipepa chakaita seichochi, $45 mai mwana. Ndokundosiya zvangu $45 yacho iyaikira, ndikati alright bank statement ndochimirira, ndikadai ndapiwapo maquotations angu, ndikati habo tapiwapo maquotations angu, bandakakuleta bandati 45 ticket. Asi ndane ticket ipapo manje, handitombozivi kuti ticket racho rinotengwa kupi, handizivi ipapo. Kutomboti kana kuti kune icho ndinonzi Emirates ndasingazivi, kune icho ndinonzi Ethiopian Airways handizivi, handozivi, nditongoriwo hutsirima. Ndakutotanga kuita sei kutaura nevanhu ngwauya kunoko, ndanda kutongopuwa hodzi taurai nanhiki ndo vamwe kuZimbabwe. Pakutaura nevanhu vaive vakuti saka neEmirates, saka matiketi acho neEmirates anotengwa sei? Zvikanzi zvinedzi apa urikutaura nevamwe vanhu vajara kuflya. Inini manje handisati ndatombokwira kana ndege yacho, handitozvizivi kuzvoitwa sei. Kumba kwedu hakuna kana juru rinotoziva kuti ndege yacho inotengwa sei, tiketi rendege unotenga sei, hakuna. Ndangogara ndakadai manje, ndikati alright, ndaita mari dzangu ndadhiposita mari, ndoda kuibudisa apa pakunanzi inoda chinonzi artillery cheche chekuti chaida kuyato handichizivi. Saka ndanda kutoshanda nedhisadhawana yanga kuti ngondibatsirewo umwe mushamwari yangu anga kuti unochitora. Saka ndiri munhu chimwe futi pane, saka kugeto kwedu ndanemwe internet cafe ndaiwirana nevanhu ikokoko, ndovapawo maextra $. Mutaundi pane chimwe futi chiinternet cafe chiri kudhuze nekuna Copacabana kuya chane mafesi angu andandakuwirirana futi nawo, ndanda kutoti ndepei genga ndonosora 2 hours ndirimo momo wacho ataiwirirana nemafesi iwayo. Pandasvika saka musi iwayo nditoti nhaiwe ndikushaura kuti chinhu chake unoziva chinonzi artillery here kana chinonzi chocho ndasingachizivi kuti chii. Handiti ndagara pabha toti ana ndichizive but zvichitokona kuita pane vamwe vanhu vanoita zvekunohodha kunana China kuti vanogona kuziva. Handiti ndobva ati alright zvisinei bva papinda mumwe mufesi mbapinda achiti mukutsva ndanzwa mutazo kuti atirare what but ati zvikanzi unozviziva here nanhu zvikanzi ndoziva mira ndikuitire.
ndobva ndaitirwa nemufesi anga atongopinda svika ndandikuchera saka mina ndikuitira kuti noita sei ndobva atonditsaitira vatozviprint out vatozvibatanidza ndokubatsirikana kwandakaita ikoko chinhu ichocho ndakanzira sei ndikati orit naiwo ndokumbira kubvunza ko matiketi endege munomatenga epi kana muchienda kuchina zvikanzi unoda ndege ipi ndikati handizivi zvikanzi kuindepi ndikati ndoda kuenda kuthailand zvikanzi zvandakwanisa kuti kuudzaka unofanira kuenda kunonzi kuchiko kuda kumount pleasant kana kuavondewere kunonzi ameno madheudheu ndakazvitora kumadheudheu handimazivi asi ndaziva ndakakwira chikombi chaipfuura nepamwe ndopari yenyati kwamhani ipapo ichadakana papari yenyati kwainza kumazishopshops anditanga vanhu vane mari dzavo ikokoko kusaidi ikokoko chozongokwira kuda kumaflats ikokoko kune Emirates hame kuti iri kuavondekwa ndokumount pleasant ipapa handizivi andikurira nemari ndokukwira zvimota zviya zvataita haikera zvikanzi unoenda ikokoko unoavhunza zvikanzi ndobva tati alright ndasvika pepe chimota checha kwakuti dzarusira paikira kumashops ndikati kune Emirates yacho ndekupi indamira kana ngoti muavondeu mati handimuzivi ndangomira saka kuti ndizoti ndoita 10 left right center kana kuti handizivi ndamira pepe saka ndinobvunzana andikubvunza manje handinonoki kana ndikatonaka vanofana kone chobvunzwawo unofanira kuita careful unonga usingaziva mwana unogona kubira vanogona kukutsotsa saka kana dzakadero manje ndoenda mushop manje ndotarisa kuti ganditarisa kuti muchishopu ndokwanisa kubvunza ndoenda mushopu ndonoti nami ndokumbira kubvunza ndiri kukona kubvunzawo kuti kunonzi kuEmirates ndekupi wokuti unoda kuenda Emirates kundege ndoti wanzi alright unofamba uri straight ukaramba uri straight ndakarifamba gomo iroro vasikana kwakaenda kudai kubva machopsoya ndichiti nhama imwana ziya richiteuka kuti teu ndichienda kuEmirates apa zvazika mwana nekuti kuEmirates kwacho kunenge masalad kwakanaka kuEmirates mhepo inenge chakuti muEmirates muekera mumaofisi eEmirates indi kusvika pepe ndauya panhu chaipo ini ndiwo chaipo pakanaka kudai pakanyorwa kudhinda kuti Emirates ndikusvika memuya ndikunzi press zvakazi press ndingandopressa chii mind you mapepa evhisa asandaindisa ndiri kumbota research asandaisa mapepa evhisa tasvika muya ndikuona vanhu vane zviheti zvakadai vanga vakachena vanhu veMemirates imomo vakazorwa makeup yekuti moza kana muri kujoni I think vasikana vazhinji weekend relate kuti ukasvika kujoni kuya pane vamwe vasikana vanongori neganda rekuti vazorei chichavaita chakanaka zingavi kakanda kakangori bho ndichisvika even ukapinda muHarare muya pane vamwe vasikana vanoita zvekushanda kumisoro kana kuti vanenge vashanda kunoitwa zvemakeup maproducts kana vanenge vashanda mumashop nemabhengi zvingori bhobho zvezve unozviona vanenge vane makanda akanaka ndo vanhu vekuEmirates ivo vanga vane zvieti zvakadai makanda avo please ndapota vanga vane makanda ndikazvivi saka ndichataura neyo sei vanhu vakaita sei vava zvikanzi nangwe mai vanga varimo vechikuru zvikanzi how can I help you? Chirungu chacho chatakambotiza kujoni tichitiza vanhu vekujoni kuti vanotaura nechirungu manje tiri kusvika muZimbabwe muHarare ikoko zvine chiburungwa ndopindwa nechiekera pane chinhu chapinda nepahwindo anyway ndapota ndatorumwa kana chinhu chandavapepesi pamwe ndikirikiri ndobva but how can I help you kani muZimbabwe futi ndozvari kuitesa saka ndo Emirates saka zvinhu ndezvevanhu vane mari kaizvo kana vachitotaura nechine chirungu vachiti how can I help you apa ndiri kusvika pane umwe varungu vari pasevhisi vari kutotohonza I would like to cancel my care inonzi chiko yoyo yacho kucancela flight yangu what ndikati please help me apa mino zvavari kubaya then unozoita zvekuti uchipinda handi unoziva zvinhu zvaizvo kuti unokweva kudai uchiti uchipinda ipapo ina handigoni kuchikweva chinhu chacho kuchiita dislocate kudai handisi kugona ndikati unodova nemari ndikamira ndopinda nepapi ndikuona varongori kuenda kokoko pakanzi Australia pakanzi chia mino zvavaita sika ndopinda nepapi saka mai vangu vakakata chikuru ndobva nditi uri kudei ndati ndauya zvikanzi garapo vanga vari so nice mai vandibudi kureva nemanga angu andanawo neziya rangu ranga ndabuda randaipukuta kutodeo ndoita zvokuti
uchinofanira kuti unongoneziya uri kokota kudai uriti hwi uri kokota kudai uriti hwi basi ndozvandaita izvozvo zvaana kuti panguva iyoyoka ndaitogara tsoro kuti saka manje kana vakandiudza kuti tiketi kuti pane ndandambozwa wachanzi tiketi rikuita 800 sikaini kana hanzi 800 mari yandakapuwa panga haisi kunyatsa kubhalansa mari dzangu dzandaita hasi kubhalansa ndabva kudhcho vakandiudza kuti mari yakati ndabva kudhcho kuno ndakusvika ndikazodzwa kozi ushamwari anga ndanzi ndakakwira last week ndakabhadhara 800 something US dollars passport ndakasenda nedhcho ne45 saka ndibva ndakungoti 870 plus 45 plus yekuzobhadhara vanhu vacho kuembassy yekunodiposita makwani mavo 800 rands haichakwani inokwana papa haikwani handizi ndobva ndaenda kune vanhu vaya ndikati ndoda kuinda kuthailand zvadoenda rini ndikati ndoda kuinda nezvevhiki ndipei vhiki kubva musi wemuvhuro kusvika musi wechishanu indoda kuzosimuka kana kuti iri saturday ndobva ndoda kusimuka pacho ipapo saka ndaizofanira kusvika muthailand musi wesunday handizi ndozvandakaita svika navo une visa ndikana na visa visa randaiziva ndiri kuSouth Africa rekukukwanisa ndaziva kuti none ndandasimbiswa nedzimwe shamwa dzangu zvikanzi visa rekutenda hazvinetsi hatombonetsi ndobva ndaita sei ndobva anditi tiketi rekuenda kuthailand neEmirates i960 US dollars mari yandandapuwa nabangu inini yekuti ndiite zvese yange ri 960 US dollars maiwe taisaka nemi 960 zvizvi zvazvemusosadhe oyo tikati ndikwanisa hakuna rimwe dhete here rekuti riri nani zvikanzi rimwe riri nani iri kuita 920 US dollars tikati no hazvigoni ndigozita sei manje ndobva vati unokwanisa kunotorera ndege yako kuSouth Africa here ndikati saka kana ndichokwanisa kunotorera kuSouth Africa imari zvikanzi nawo i400 US dollars saka ndikafunga kuti ndogona ndiri mubhazi kenyu ndikavata ndiri mubhazi ndogarira kuairport kwacho apa maairport handimazivi handitozivi kuti kana airport yemuzimbabwe chacho iripi handitozivi ndobva ndati saka alright kana iri 400 saka kuna ndozobva nei zvikanzi navo unogona kumbonofunza mumwe maflights ndikati maflights acho ndonomaona kupi makambani acho niwo ndomawanepi indangoratidzwa kuno ndokwandaratidzwa saka ndonomawanepi vamwe vacho varipi zvikanzi kune inonzi Fly Africa pane imwe shamwanga ndikasaka already vanzi Fly vati ina ndikwadise kukupa madetails about Fly Africa because handishandi kuFly Africa pasva ndotokuita ndotokubatsira ndichiita so ndokupa chipepa chekuti time table yendege dzichasimuka kubva muSouth Africa musi weSaturday ndo idzi dzese idzi saka iwo zvounoita zvinoitwa kundege unoinda nechipepa ichi waenda kuti dzizokonekta ndikati kukonekta ndo apa nditozivi kuti kukonekta chi handisi kuzviziva kuti vari kuti chiime vari kutotaura voga inditofunga saka Fly vachitaura chinditsanangura vari kundinyorera indikutogara kuti saka Fly Africa yacho iripi ndozvandikufunga manje kandi apa ndati panapa time dzoinda ndikufanira kuti hazvinhu zvese zvinasi madhiri angu saka kana manje vanditi zvoni Fly Africa apa nditoziva kuti zvikanzi ndabuda ndatanga kuvhunza vamwe kera gadhi vangu varipo ndikati name Fly Africa iripo zvikanzi Fly Africa iri kuzasuku kudzokera pedo nekuti avhondewo kumashopu kuya ndo kwandaita sei kwandakadzokera zvakare ndichitigura neshoka ndaiita kutsindikira neshoka memwana handakasaka basa nazvo memwana ndokuyekera ndokunotsvaka kuti ndichirashika because Fly Africa chane haisi pakajeka ka ndasvika pepa ndasvika pakazara vanhu kuti tatatata vakuda kutovhara vanhu varipo vari kugadzira maflight vamwe vari kutenga remusi iwoyo vamwe vari kuti flight yedu yaifanira kuyekera musi uyo makazoti haina kuuya here ndasvika paya ndikati ndoda kuindawo kwakati akabva wanditi mazuva mamunemwe musikana akati simbeiso ndobva atonditi tione timetable yachowapuwa newe kuEmirates ndobva wandibabva wati tinokwanisa kuti utore flight makuseseni the first one ndonotora wonoswera wakagara muJoburg woita sei wondowekera unonzi kuita sei wozondokwira na 3 o'clock saka ndo yandakwanisa kuita sei kuti ndiiti ndikati alright mind you handisati ndaisa mapepa evhisa ndandafurirwa neshamwa dzangu ndingati shamwa dzangu ikanditi nevamwana vangauya kunoku vanga vandifurira vakati unogona kutotenga ticket in advance usati waendesa chipassport kuembassy ndozvandakaudzwa isusu ndobva ndaita sei ndobva ndaidzokera vandabvisa 45 year yekuendesa kunhikirini
kunonzi kuti zita rakoko kuDHL vandaisa padivi vandakakuleta madhesi kanzi inongotora 3 days inobva yadzoka pandakatora 3 days why not ndikaibva ndagara ndatenga tiketi ndakatenga tiketi yekuya kuThailand ndisati ndaaplya visa ndozvakaitika ndobva izvi zvakaitika 2015 ndakabvuma kupatiswa kubva gore rero ndakati handipatiswi zvakadero futi mumwe musi nekuti ndakazoti ndasvika ndakazoramba ndichipatiswa zvikazondikostira manje infact gaindikontinye neiyi ndokubva ndadzokera kuEmirates ndobva ndati ndikirikini nditengesere tiketi racho remusi wakati wakati bva watipe passport naapa passport yangu bva watorit bva wanditengesera tiketi remusure time iyoyo vandadzokera vandafamba futi ndaita macross country vanhu pandikureva pasi padhuze nepadhuze kavo ndaita macross country richiti ndikabva kuEmirates ndodzokera kufly Africa ndikabva kufly Africa apo kufamba kwako andina mota kaini nanasandina mota ndikadzokera kupamwe ndo pandichatotengawo kana Mwari vakadikomborera ndiri kufamba neshoka ndiri kuita kupesanisa kudai ziya rangu richichururuka kuzvokuti uri kunwa ziya mai mwana panguvayo zvakasingashandi ndachingoti hamene ikokoko ndikasvikawo kuEmirates mune mhepo ndikasvikawo kudoko asi ndinongokwanisa kusevhiwa chiri kuda ndichikuti nditenge tiketi ndasvika kuEmirates vanditengera mai zvikanzi tiketi rako raita ndabva ndamanya zvakare ndakamanya ndikadzokera kufly Africa kuya ndobva ndanotengeserwa remakuseni nacho ndobva ndatama tiketi hangu ndatama tiketi hangu manje atidari cheche chandandapirindirwa ka plus manje matiketi andandatenga bva ndamabatanidza ndo ndadzokera kupi kumba ndadzokera kumba bva ndamirira kuti mangwana acho ndidzokera zvakare ndidzokere kupi kunonzi kuti mangwana acho ndidzokere kundochipirindisa bank statement rangu inzwai manje bank statement re3 days ndorangana ndakati ndo 3 months dzangu ndakaita kuita kunonzi kuita seko kuruma ngetani chaiko nemazino ndo kwandakaita ndobva ndaenda kubhengi ndikati ndoda bank statement rangu the past 3 months yanga ingori nemari iyoya imweya ndandavhomora ndakaiisa kana ndikaivhomora ndakumtenga tiketi ndaivhomora ndandangomirira kuti vangonondipa bank statement rangu chete zvona ndangoda ndadero manje ndobva vandipirindira bank statement re3 days riya ndo 3 months kadzangu inini equivalent muswa 28 August ndikazoribusa muswa 1 September ndobva ndapindirwa zvese ndanazvo ndobva ndaenda kupi paDHL bva ndavhunzisa ndikati zvinhu zvodzoka rini izvi zvikanzodzoka within 3 days mai mwana ndokubva zvaenda apa ndine matiketsi ndatenga matiketsi mai mwana ndatenga matiketsi ndainzazvo neDHL baba vangu vabva kumusha vauya havasati hakuna munhu wandakauza ndakaita ndakanyarara nekuti ndakatoona ndikatotaura kuti ndo zvandaitaka pairohwa munhu paikwandamaswa munhu kwete zvekumboseka ipapo handipoti kureva papa singamboti zvemajokisi ndobva vanditi baba vangu bva vauya kubva kumusha vanogara mabereko vangu vanogara kumusha in most of the time zvokuti ndikatoenda kuZimbabwe most of the time ndakunda kumabereko vangu ndokuti vanogara kupi kumasvingo kwagutu kumusha ndokwanogara ndobva wandatofona ndikati baba zvaita baba vangu kwakuuya kutokwira bhazi mai mwana vakauya kwaRhare mai vangu vauya sakusurazuro wacho tagara papeksi kwaRhare paya visa pasipoti ingadzoka 3 days zadarika 4 days zadarika pasipoti haisati yadzoka maiwi tiketi ndinaro mumba pasipoti handina visa handina tiketi ndinaro mai mwana handakurya musi iyoyo kanzi 3 days dzakadarika haina kudzoka vanzi 4 days dzikadarika haina kudzoka tikani ndoita sei vakomanaka ndakatsvaira ruvazhe rwose ndikasakura mapundo ose ndikasuka zvinhu zvose hapana basa randisina kuita musi iwoyo nekuti ndetiona pfungwa dzangu dzakutotenderera ndozvazvakuitika baba vangu apa vabva vasvika the day before baba vangu vakasvika dziri kuma3 the day before tiketi rangu ndichiti ndatoudza baba vangu ndikuzinduka mangwana acho musi wemugovera chishanu kubva musi wemuvhuro chipiri chitatu china chishanu pasipoti yange isati yadzoka mai mwana zvikanzi navo ndibva ndatanga kubvunza vanhu vaive vamwe kwakuya tikati naimi mapasipoti enyu aya pamakamaendisa akatora mazuva mangani mbudzi ndikaudza vanhu pokweduka handikureva nhema paifa munhu wairohwa
ndatoga makuti apana ndatoruka musoro ndakanorukwa ekira yangu yanga inonzi chikozitala chei ndinofarira kuruka zviri keri kei ndofarira kuruka zviri keri ndozvana ndatonorukwa mai mwana pasipoti ingadzoka sheesh 1 2 3 4 o'clock nothing hakuna andifonera tika zvinoapa mangwana zvikunzi ndikufanira kumuka nani by 4 o'clock ndofanira kuenda paairport zvikanzi ndege inosunga nani 7 excitement yese yekuti anzi ndine excitement yekuti ndaunokwira ndege panga pasina inini ndava nefiye yekuti mhai we zvangu pasipoti ikasadzoka ndichaita sei ini nhai jesu ndinovaudza ndakamira paiva naha kuti ndakatitenga mari iya ndakatoitengesa tiketi ndovaudza sei handiti ndobva chi 5 o'clock takagara paipai vongu vakutotaura chichotaura papa ina handisi kudavira nyaya handichadaviri ndangopata akuti ndivaudze manje ndingavati kana ndingambovaudzi I think ndichazovaudza kana dzava kuma7 dzeusiku ndichavaudza kuti pasipoti ndakatenga tiketi ndisitakatenga tiketi ndisina pasipoti yangu ichiri kuSouth Africa ndoite sei ndikati aiwa kana mwari pirizi ndakanamata ndikati mwari ndiri mutadzi mukuru kwazvo ini ndinotadza asi ndikumbirawo pasipoti yangu idzoke please 5 o'clock chimunhu chechibhasikoro chiya ndopachakazodzoka because nawo ndanda kungwa kuti imi ndiye cheunosvika here kuGlenview kuti haisviki handiti ndakavhunza because pane remember pane vamwe vanhu vekuseri kwereni kwedu vanga vakambo vaiunzirwa zvinhu nedhl basi chimota saka ndaifunga pamwe munhu wekudhl anoshanda ipapo vandaenda kuna vamwe mayambondiruka so ndikati naimi chimota takaita mainvestigation ndikangobvunza chimota chinouya apapa ndechavanhu vanogara ipapo zvikanzi aiwa vanotumirwa zvinhu nevanavo kubva kudiaspora ndikati ho saka chinouya nguvai zvikanzi chimota chinouya pamba apa chinowanzo kuya zuva rovira ndobva ndazvisimbisa ndikati ndakaudzwa izvizvo saka chirega ndisimbise 5 dzezuva rovira kudai ndasakura mapundo ose ndasuka zvinhu zvose hana kurya ndaingoti ndakaguta ndazvadaingoita ipapo ini chiziva kuti pasipoti haisati yadzoka ndokubva chimudhudhu tichazosvika changoti imi ndakabudisa musodzi ndichifara nekuti ndakati mwari maita henyu nokunhasi munhu wanga achawewetsurwa pano munhu wanga acharohwa nhasi ndobva ndapuwa mabongo kuti shemikogochi munhu wese akashandisika ka ini taingoita zvangu ndakanyarara manje kuti ndikati tikavaudza ka ndorohwa ndikati 5 o'clock ndo chimota chiyabva chati chichipa pamba pedu chasvika pepe ndobva ndapuwa chienvelope changu imi ndakashema musodzi ndichipinda mugedhi chigedhi chedu ichocho chakangodero kachimagedhi zvezvo kungobatanidzira zvokuti vanhu vanenge vasina mari ndizvongobatanidzira ndakachema musodzi ndakachema ndikati maiwe maitani mwari mandinzwa munamato wangu nhasi ndanga zvichashata ndapava ndipinda mumba ndakaita apa ndikuchema ndichipinda mumba ka handitozivi kuti vhiza racho raiswa rakati hana kuiswa ndochimwe chimuvuti ndakati jesu please ndobva ndanomira mumba hana yangu iringorova kuti kudari ndakuiswa vhiza racho ndokubva ndanovhura kuyakuya ndobva ndaona vhiza rakaiswa ndakafara ndakazamere ndikati mwari maitenyi mayangu bva kuti iwe chii chawataura ya ndikati chii chawataura apapa ndikati ipasipoti zvinzi iwe chero unondiudza kuti wanga wadana baba vako kubva kumushango usina pasipoti ndikati zvikanzi saka dai pasipoti yange isina kuuyawo ngochazita sei ndandosaka asina kukudzai nekuti ndaitozviziva kuti nhasi zuva rose nyaya yange isingaperi moziva zvinoita namaika vaingoti ndokuvagora ngoti zidofo zibenzi unoudzwa zvose musi wenyangwe zvanga usati wamboudzwa unotozviudzwa chete because of that one mistake ndopayakauya paya mai mwana imi ndadero pasipoti yaya vhisa rangu bva rabuda paya ndaimbo bheke rangu chengoti hariri kure ndatarisa kuti dai ndaku ndinotori naro testimoni yangu yebheke raro ndaizivei ndikati mabheke anobiwa mundege mai mwana kutora bheke rangu mai mwana zimonaki ndigorinyora kuti Sharon manjira kuridhinda ndakadhinda kuti akuta print
iwe mire ne Alexio mazobhere kupati uyu munhu ndoshanda naye anonzi Alexio ndoshanda naye kubasa kwedu ndavasiya vari kupati ava hamene kuti vabveri dzambo wangu waikuwaniwa havanenge wabva anyway ndakanyora mire ndandapa kuti ndakanyora monakiro angu maita munyama kuti monakiro angu ka riri umo riri mbirikirikiri riri kuseri uko kwandakariisa uko hora iti bhu saka ndakaridhinda mai mwana kuti Sharon Manjira neblue marker apa ukati ndere grey futi monakiro iroro ndobva ndanyora kuti Sharon Manjira uku kusereka uku ndobva ndaenda futi Sharon Manjira nderimwe seidike vanenda Sharon Manjira vanenda ndakarinyora rose ndakaridhinda monakiro angu iyi ndozokudza umwe musi ndakadhinda rese ndikati mundege macho handizivi makaita sei ko monakiro rangu rikatorwa nevanhu ndinu ndikati robiwa monakiro rangu ndikirina ndadhinda monakiro rangu riya mai mwana ndobva ndaita sei ndobva ndanaro mai mwana apa ndakana churongo nechichira pane nejira randakandapuhwana nababa wangu jira irorero ndikatoti ya ndosachi jira rangu paya nezvimabhuku zvishoma ndobva ndaderawo nekuisawo madhimaji mavisa zvakawandawanda ndicho ndafurwa wanzosana nejira ndati kuna mai angu hanzi kunopisa usana nejira mai angu atipfutisa kunopengawo ungandodza kuti hausana nejira kurumidza kuti sajira iroro unakusiya jira kunongosvika ukatonhorwa kunotinyengerwa namwanu iwo muviri wako wakafananiwawo ndakazvitukirwa sikabhoti ndo pandakatora jira iroro ndokutotorawo juzi ndanga ndatosiya ndanyengerwa nzi usatomboya nechinhu kopisa zisingamboiti kupisa kunopisa ka asi yo zvanga zvakaoma ipapo ndokubva ndaisa shoma paya kwakusiya ufu ndine kuzvinzwa kwakusiya ufu nditi sadza ndodii imi ndakaripanga sadza iroro kwakubva ndatouya nezvimwe zvinhu ini nekupata kwakubvuma kubatiswa matemba imwe munhu akakawanda ini kwakusiya angu matemba kwakuuya nezvimwe zvinhu zvomunhu chinzwe manje ndabatiswa zvinhu zvomunhu ka madadiro aiita musikana iyeye ndabatiswa zvakeka musikana yaidada aitsenga ake mvura anandokureva kudai munhu waidada iyeye apa ini ndakasenga zvinhu zvake akangozvitora akangoti thanks that was it ndokunyatsa kutaura kwataita nemusikana ropa redu rakaramba kuwirirana musikana iyeye waingodadawo kuda ndo vanhu pakilasi apatizivi basi ndo zvakaitika tatora zvinhu zvaizvo tamupa zvinhu zvavo iniwo chi ndazoenda chi tiri paprocess yekuti chi ndama kuairport makusensenai pandisandaenda kuairport brother yangu kwakutora imwe spray wanoza zvokuti wakuda kuvata dzakuma10-11 brother yangu kwakutora spray mai mwana wotora spray amene kuti vanga vane activity ipi kuba kuchikoro kwavo pahai 1 paya mungani form 6 ka kwakutora spray mai mwana watora spray kwakuspraya sheti yake usiku kuma 11 tese takutovata isusu mainduka setup yekwandogara inika nesetup dzekumadheudheu zvakasiyana isusu kwedu hedu tinoshandisa turooms dzaka kungoti kudhivhaidha ikokoko ndo setup ndo zviripo kwedu isu kukuekera handingosvodi nazvo ndo zviripo handitika isitakuda kunovata mai mwana munhu kwauta sei kwakutopfaidza kudayo ndatovata chamwari ndatovata handi munongoza zvokuti munoza vanhu vanogara kugeti ndofunga nosuwisa zvokuti munodhivhaidha dzimba handitika madhivhaidha dzimba vamwe vovata uko vamwe vovata uko saka ndo setup yatakakura nayo yakadero saka iye kwakutanga uri kuseri kwake kwakutotanga kuekera kupfapfaidza ekera mai mwana indavata iye akupfapfaidza hembe yake tikakosha mwari kuspraya perfume sei isusu tavata sei wakutanga kuekera kuisa izvozvi perfume zvikanzi naye kutondirafura zvikanzi toda kuti nhuwirire kanongonhuwirira sei iwe ukona kuti dzakuma11 tikofuko kunongo chichanhuwirira chiipapo wadi kungomirira mangwana makuseni perfume yayabva ndakaita munyama mosiwa perfume yakwakundokunondichoka pahura makuseni iwayo kwakubva ndafuma ndichita kutatsuka kukosora semunhu warohwa nechiko nekuda kweperfume yange yasipiriwa nani nebrother yangu every second ndakaita mabayo nechikosoro chete nani stop mufunge tapinda mutaundi muyama bangu mweya wabereki vane love deep yatinenge tisingaoneka bhosi nengori mwana
mangari makusenseni patakapinda pa indingokosora chete hanichatokwanisa kana kubata kana chibheki handichagoni nekuti perfume yakasvika ikandirova apa yandirova mumhino futi umwe ndiri kungokosora apa ndangobuda misodzi ndichikosora. Baba vangu akati saka uchaikwira sei ndege yacho unoikwira sei? Baba vangu ndokubva watoti chirege tinodarika nekoko kunonzi kuchikoko mastreti emakuseni aenda asingakuziwo kungu kwatakaenda nako ikokoko taenda makuseniseni 4am tatamuka ndiri kungokosora chete. Ndikati ini manje ndada kuti kune hashanzi yangu ndiwe wakazvikonzeresa. Ungoziva zvemasisters nemabrothers ndikati dei usina kusipireka siri kumbokosora sei izvozvi. Ini manje ndakuita sei ndada kuti kuona mai angu nababa vangu kunzi iwo unoregere kugara une advance kuti une vhikisi wafanira kugara une vhikisi ndokuti ko indiri kuti kuhazvasha yangu kuti wakonzesa ndiwe iko ndoda kunogura sekutoti ndiri kurwara handiti unonogara pedo neni mundege momo ndiani indichikosora seizvozvi. Akobonga mai angu ati iwo patadarika nepepo wadi kunotsvaga vhikisi yekuti ufemedze. Vangu ndokutanga kufamba mashopisi wedu vachakufamba tanokumanya nemangu mashopisi vaita sei vaita zvokumanya bongo asikana ndatobva ndatovasuwa ndavasuwa asingamboiti ndobva vaita sei ndobva vanhirina vanotsvagira vhikisi ndobva wazowana chimwe vaona vanhu vakangoona vanga uchitongofamba nezvinhu vaitongovhunza munhu wese angari mustriti momo wangu chiti mune vhikisi here mune zvivhikisi here ngoti ndinesikwanisa kungosinifa kuti chiite nani chikosoro chachoni. Vakafamba mustriti mese muya kune vanhu vanotengesa makusenseni pazhe veve ndokuzochiwana chivhikisi chiya chitukutuku zveredhi zviya ndokuzofemedza ndigozora meso hapana pasina kuzora chikosoro chingainda chingaindi. Tasvika paairport paya shamwari yangu yanga kandigarira takatoita zvokuita sei zvokuita chiri chikombi vatakuita kombi vatasvika mai mwana tafamba paya kwawo ndikirikini ndakatanga kutora mapikicha apa chikosoro changu ndinongota sei ndinongova nacho. Bongo manje vanditarisa pepe mangu vari kutuka vari kungotika inini zvika ndo zvazvinoita ndikuti ndikatarisa hashanzi yangu iyo ndikumutarisa neziso rekuti handisi kundokuita sei iwewe handiti ndagara paya mai mwana bva ndakangana zvimwe zvinhu kumba mandazvona ndasvikanga ndabva airport sezvo ndaida kuenda nazvo apa ndatakura matembe emunhu ndakangana zvangu inini ndozvakaitika emwe munhu matembe emwe munhu wandisingazivi waizotidadira futi in future ndozvandakasenga ndokubva ndaita sei paya ndokubva ndanikirike ndazokwira ndege takwira ndege mabrothers angu ese bva ndiperekeza ndaita sei ndobva ndazokwira ndege yangu iya ndokuti apa inzwewo ndairohwa neshokuka tichisvika kana paairport pacho ingeri first time yangu ndikati mundege macho makaita sei ndaingotivira chobva ndati mamonaki ndafunga mamonaki topinda nawo mundege mai mwana ndosvika mamonaki siyapa kandogosiyire izvi ndikati hanaukiwa sakariuindepi zvikanziri aiwa unozonotorera wakusouth africa kandoritora sei monakira ndinotora ndakusouth africa how indisina kukiya changu ndanyora zita pataiwa kungoti kana nyora zita zvakanaka patangoti matembe emunhu iya zvaachavhurwa akabiwa zvenhai mwari ndozvafunga ndikati matembe aya achabiwa noakabiwa ndinozomupa sei matembe ake ndiniwe manje zvikanzi siya zvino don't worry ndaboright ndaenda kuseri kuya patandobvunza mumwe munhu anga ari kuseri kuya ndikati naimi mamonaki enyu seiwo une monaki rako iyo ndasingazoni ndo hand luggage ndikati seiwo une monaki rako ini rangu ratorwa nevanhu kokokoko saka roti pangu ratosara ipo pani paairport ndaiti ndikatasa zibuilding rega ndoti saka pavatitorera paka zvoreva kuti mamonaki aka vatonomaisa samwei vandomaisa samwei handiti saka vaguma tora uyu une monaki rake ndikutesa apa masaladi aya ajera kutravhela vanofamba vari very light nezvinhu zvavo ndikati saka vanhu vese vane mamonaki inini ndatorerwa rangu sei vanhu vese ava nezvimonaki zvavo saka ini vandonitorera rangu ratosara pano zvino saka kana nemacertificate vatatangavhura bheke rangu rera chakuti macertificate angu arimo here arimo chinzwa yebhulanda randakaita manje nyasi stori yangu ndakungoispisira pekuti mafambiro andakazoita ndekusvika mujoni nekuzita sei ndobva ndaisira panzira ndozoikondinya next time ndakuda kutoipedza nhasi ndoisira pashira ndobva ndaita sei paya ndobva ndakwira ndege yangu
ndakwira ndege yangu paya ndichiita kusekerera vanhu vangu varimo mukusekerera vanhu muchingoti sekerera mundege umu kuti pamwe vanhu vachandimhorosa. Amana ndadzoka mozozvoitika ndimhoreseyo kana muripo please show me kuti muchiripo, show me muripo here amana, muripo here. Text apa baba ndione kuti muchiripo here. Text please, text mundione kuti muripo here. Text ai handisichazivi kuti vanhu varipi. Please ndandichishandisa data naozvono ndandishandisa data pese apa. Ndiudzewo kuti muri kuona here amana, vana uyu muri kupi, kuona wisdom muri kupi? Text please, handisi kuona. Muri kundiona here yambokata, ndakashandisa data kasaka ndazoswapa kuenda kuwifi. Apa handisi kuona any comment, comments angu ari kupi? Comments please. Oho, alright. Ndakuona manje live chat. Alright. Zvaita. Ndangandichishandisa data ndakangana kuswitcha kubva kudata kuenda kupi kuinternet. Anyway, rega ndiningirire pandatombobatsirana ndevamwe vanoshandisa data ravo vachindionawo, saka zvaita fair ndashandisawo nhasi data rangu. Anyway, ndobva ndaita sei tadzokera pa200 pedu tatetepeka takaengeya ku230 something. Tandava kuti ndazopinda mundege ndikunyenamira vanhu vese ndichiita kunyenama ndichifunga kuti vachandimhorosa. Ungamhoroswa? Haumhoroswi maimwana mundege. Then vanhu vanga vakapfeka kufly Africa vaya ndobva zvaita sei ndobva ndatokwira ndege yangu tasvika kupi, tasvika muJoni. Chihwai manje ndapinda mundege meya pane musikana wandakakwanisa kurecognize tichifamba kuenda kunokwira mundege. Musikana uya anga aiva pasame school neni. Vana kuti iyo musikana iwo ungari kustream behind me iwo ndokuziva but handizovangustera kubva ndoziva face yako but ndati izwa kungwara kwandakaita manje. Vana kuti ndinoda kuenda kupi kunokonekta nendege inonzi Emirates kuSouth Africa. But usikaendi kati but problem iyo ndekuti kuairport yekuSouth Africa handikuzivi, hasi amboenda muairport ikoko. But atoti don't worry, I will help you, ndokubatsira zvitombonetse. Then ndati alright bo vatadzika ndege musikana ndikati unoreva nhema nevanamuteera ndikati saka izvozvi vanhu vese vari kuindepi apa, vanhu vese vari kudzika musangoti pata achifamba achinda kwari kuenda. Ndikati ko vanhu vari kuindepi? Zvikanzi tikuenda kutora mabhegi, ka mabhegi acho tikumatorepi? Zvikanzi nditeere nditienda apa ndinechadzimwira chega nditombozoni ndikuendepi, ndingoteera iye musikana hapana ndingoona ngoni mazidziro handiti ifirst time yangu ende paairport yekuSouth Africa. Zvikanzi bhegi rako rakaita sei? Kangwana rakanzi Sharon Manjira ndorangu inini chairo ndorandanyora kudero zihombe regrey. But indi kutarisa vanhu vese vari pepe, hakuna kana munhu mumwe wakanyora monaki. Indi ndoga ndakadhinda kuita kuprinda monaki maimwana. Pana nakusvoda nazvo haana kana mbosvoda nazvo kana kamwe kana ndakangonoti iyo monaki rangu iro ndiro iroro ndipei. Ndobva andita sei ndakabva andita sei anditorera monaki riyera but alright. Bva ndati saka patakuindepi? Indi kuteera musikana weko handisi kuziva but saka ndege yako tione but tione but bo musikana uya bva takabvunzawo aigona chirungu ka chirungu ndotitya mhatota sei. Ndobva asvika hi how are you where can we get ansviko where is Fly Emirates? Uchibvunza zvavaenda zvimabhuti zvavo zvezvo zvokuti izvozvo zvimabhuti here kana ndozvinozviziya zvinenge zvakanyorwa mudenga kunzi Fly Emirates what izvozvo zvezvokuti unonoita check in. Handizivi kuti zviripi izvozvo. Ini ndaingoteverera manje ndatongova nhunzi yemusikana wandichitevera. Ndasvika kuekera kuya manje takatomborasvika tiri motika kuita mastepisi tikadzika tikaita sei ndobva tazoenda nemumwe waishanda imomo asina hapana zvandaita sei zvandaiziva. Ndaingotevera musikana uya nebheki rangu. Musikana she was very nice but problem yakaitika yekuti nhamba dzake ndakasita lost in touch naye watikani eva zvako izvozvo chirungu chavo chaanoshandisa ichi. Ndobva ndaita sei musikana ndiangangotaura ndakanyarara ndingomutarisa achitaura nevanhu vevo vavo. Ndobva
ndoba nyaya ine step by step nikirikiri sister vakamira nyaya dzedu zvinema step by step apa tichiri kuti ndakaenda sei tichazitaura dzese dzidzi ndoba chii ndobva ningirikira musikana yayo ndobva ataura nevanhu vaye vanga vakazara vanhu vepafly Emirates please kuita mutsetse kudeo vanhu ivavo vanga vakawanda ndikati ko imi asi mapurisa ndizvandakafunga ngati asi mapurisa zvikanzi tione pasipoti yako vandavapa pasipoti apa gayai vanhu vari kundideroka havatomboshandika kana paimmigration havatomboshandika kana kuita kuti vatarise pasipoti yangu kuti izvoni ine vhisa here kuti ine chii kuya kuzvimameshini kuya vanongova vanhu vaya vanongova vakangomira kungomira kuita semaekera maprefects ndo zvavangangoriwo kwauta kuti kuonesa moto memwana zvikanzi tione pasipoti yako bva ndavapa zvikanzi tione tiketi yako bva ndavapa zvikanzi returning ticket riripi indakutosha kuti vari kuti chii handiti kutanzi riripi return ticket rako ndikati return ticket ndikati ndo tiketi rangu randinaro iri zvikanzi navo no toda return ticket ndikati aiwa handisi kunzwisa zvamukutaura then musikana yembva asanga kutsanangura kwavari zvikanzi no she's actually a student so she's going to school so she doesn't need a return ticket zvikanzi no iri kupi offer letter yako chinzwayo pakafamba mhepo manje ndobva ndavhura bhegi rangu chinhava changu chiya chandaifamba nacho chotsvaga basa ndavhura bhegi rangu riyariya ndavhura bhegi rangu macertificate inonzi chiko acceptance letter nechimwe chitsamba futi chekuchikoro ndakasvikanganwa pamubhedha mubhedha wangu kwete wangu mubhedha wababa wangu namai wangu ndobva ndakasvikanganwa handitombozwa kuti zvakafamba sei kuti ndisvikanganwa ndobva ndaita sei ndobva ndashayiwa ndakashayiwa ndakaona ndisina bva ndaifunga ndinazvo zvikanzi vandati izvi ndozvo zvangu zvese handinazvo chinhu chandakwanisa kubudisa imepu yandanga ndakwanisa kupurinda yeuyu inonzi chikoi mepu yekuti unozofamba sei from the airport kuenda kuchikoro ikokoko ndo mepu yandakakwanisa kutora ndikasangana zvimwe ndokukangamwa acceptance letter neimwe iyi yescholarship ndakazvikangamwa handitombohusiwo chichakaitika vandakazvikangamwa pakatofamba mweya yasvota nipapo ndokubva ndakwanisa kuona chitsamba chakanzi chemepu chine miti yekuti uchafamba sei chikoro cheinde chichichi nefoni luck enough phone number dzanga dziripo kuseri kwacho ndandadzinyora dzekuti ndikasvika paairport vanofanira kufona nhamba idzodzo vanhu vakafonerwa ivavo vachazonditora ini nekuti handisingagoni chirudzi zvikanzi vandati ndo chinhu chandinacho ichichi ndozvandakavaita imi vakauya vese security yepasouth africa paya zvikanzi hakuna kwauri kuenda because haunazvo zvakakwana hapana pana proof iri kuratidza kuti zveshuwa uri student ndifunga kuti chinhu chekutanga chandakatanga kufunga nibaba wangu handikureva ndakatanga kufunga baba wangu ngati nhai mwari kubaba wangu vachanditi zvichafamba sei kuti anzi wadzoserwa pasouth africa nekuti wakanga waacceptance letter pambedha ndokubva vadana wanzi head of yekera wacho yauya mukuru wacho auya ndobva hanzi chii ndibva ndangochema ndakachema ndiri paairport pepe zvikanzi une tsamba yacho here ndikati ndikutoona ndadzikangana nawo zvino ndadzikangana bvati visa bva ndavatatidza bvaona mavhisa angu ekusouth africa ndi student ari bobo no problem bvavabvunza kuti passport bvawaona ndavati ndine izvizvi bvavati zvikanzi loga in paemail pako pacho tione kuti unekera tikati hatina wifi zvikanzi ichoenda kuinternet cafe inzwai rafu yavaindanzi enda kuinternet cafe toenda kuinternet cafe sei imimi muneekera nawo mafoni acho kuti tinokwanisa kutasa tese vakaramba zvikanzi hatikwanisa kukupa ifoni iyoyo hatikwanisa futi kukupitirai hotspot apa hotspot handitoziva kuti chinonzi hotspot futika musikana endi ari kudhirana zvese musikana waidza pachikoro pandaidza ndobva zvazonzi namai vaive kana kune internet cafe kwacho kuri kuri chiita sei chingomusiya apinde ndakapindapo ndichihwihwidza musodzi ndakapapinda asi ndichichema kuzoenda kuya kuimmigration ndakazopinda asi ndaingodza mhere ndichichema ndiripo paya ndandangotera vanhu ndikasvika vanhu vacho vari kuindepi pana ndakakutya kuti ava vanhu vanditosa araundi ndichipindapinda ndinosvikazve vakanondidzosa ikoko ndokusvika kuya kwapa kuzonzi tione kuti zvaita reko kunopinda ndege
variko futi vakadzi vaya vangu vandimbondiekera bebe vangu vanditosa mai mwana. Aha, ndikati nai Jesu motidzosera futi zvesuro ukuku. Zvikanzi chipinda zvaita. Ndokupinda mutego meya ndakazombonakirwa muEmirates makanaka zvamo hatiti kureva nhema inodhura zvayo ndege yasi yakanaka zikamboiti. Ndakazongoikwira hangu handitombohusi manga makanaka kwete zvekuseka. Manga makanaka zikamboiti mundege imomo muchipuwa zvikafu zvinonakidza. Kukamwe kandakakwira iyo ndege inonzi Emirates handazomboikwira futi zve inondhurira. Ndokusvika muDubai muya handimuzivi. Ndasvika pepe ndikanoreva nhema iwe. Ndokubvunza mumwe baba ndandangoona kuti ava ndinenge ndabva navo kure avava. Ndokuvabvunza ndikati naimi muri kuindepi? Ndangofungonzwawo vachitaura shona ndikamugini zvikanzi ndirikugumira muno muDubai. Ndikati ndokuda kuenda kwakati saka ndoenda sei? Zvikanzi zvaunoita muna ndikudzi kana usingazivi nababa veye. Kana usingazivi unoona vanhu vese vakapfeka zvibhibhi vavava. Ndovaunovhunza kuti nai vedu we ndekupi usatomborya kuti chirungu. Ivo vamwe vacho havatochigoni chirungu ivavava. Zvikanzi ndikati alright. Ndikati kwa mabheka angu ina ndabva nawo kuJoni ukuku. Ndasvika muno mwenzi muchii macho muDubai. Ndozomawanira kupi? Zvikanzi mabheka ako kana zvakajereka unonomawanira kuThailand. Ndikati zvichifamba sei? Ndadzariswa ndege iyi yabva kuJoni. Ndadzariswa ndege iyi ndasvika muno muDurban. Munonzi muchii? Ndakuramba ndiri Durban muDubai. Saka mabheka angu abva mundege iyi vandidzikisa panapa ndine about 5 hours ndakagara pano asi kuti ndikuindepi. Saka ndinozomatorera ikoko kwandaka. Zvikanzi aiwa unonomatorera asvika ikoko. Ndikati right, hazvina kuipa. Ini ndangofunga matemba emusikana wevanhu kuti matemba ake zvoga. Ini zvangu ndasina basa nazvo ndaifunga matemba emunhu. Ndobva chii ndasvika ndobva ndatanga kutenderera ndichingotsvaga kuti ndekupi ndichingovhunza kuti ndoenda kwakati. Zvikanzi iwe unofamba nechinhu chocho ndozvavanonge vachiratidza uchingoti ndoda kuenda I want to go to this what ndozvavanonge uchingoita ndozvanenge uchiita. Makanaka muDubai ndichiona mvura ndopa ndakatanga then ndikafamba ndoona kudeo ndoona iyi mvura iri kukwira nekudika ichienda mudenga ichidzika apa mungorira mimhanzi iri minyoronyoro. Ndichitarisa vanhu vacho ndopa ndakatanga kuona vanhu vakachena makanda. First day rangu ruri ndikati wakomana kune vanhu vakadai kuno pasi. Ndakaonerera ndokubva tazoenda kwaAmerica ndokukana taenda kwedu manje isusu kwedu wakusina kana activity kwangu kwakangoti zii wangonzwa fly to America, fly to chakati chedu chachakangoti zii. Takapagara mai mwana ndikubva ndamboda kuvata ndikavata ndosarara muno munonzi muDubai macho muno. Ndakaona mwangu akavata vanga vakavata paairport kutovata chaiko wakavata. Ndikati ndakuda kuvatawo. Ndikati ndikatevedzera vanhu vakavata panapa ndozodii ndikavatedzera vanhu vakavata panapa. Handingakwanisi sei kuzviteedzera chirege ndisina nazvo izvo kuvata. Ndakadzitswanya hope dzangu dzodzo. Apa hope dzanga dzabva zuro wacho nditambovata gayai ndatoswa raundi muJoni. Ndati kwatoswa raundi muJoni uku ndakusvika ndonzi gara 5 hours kusvika 3 am ndanga ndiripo mai mwana. Ndagara pepe ndangoona ndaona vanhu 2 vatema so vangu varipo ndindotaura navo patvaingozvinzwa bva ndazoona vane zvisikana zvavo zvavangwana zvikata ndasiyana nazvo. Pandazogara paipai pandazoona mumwe wanditi uri kuindepi ndati kuenda kuThailand. Ndikanzi the listening will be up kutari ndati ndikuenda kuThailand ndikuenda kuThailand paipai. Zvikanzi navo tikuenda kuVietnam handiti ndagara paya pakangachembera katanga kutaura neni. Zvikanzi ndikuenda kuThailand ndinobva kundoita zvechechi ndoita sei. Ndikati right. Ini nekubata mafriends nemunhu mukadzi yakwaunipa zvimwe zvinoita kunge zvimawipers. Ini handina zvandaziva kuti ndapuwa kana chichichi ndakangotambira. Ndipo ndakazonzi uchapuwa zvokusvuta zvezviya uchingotambira zvinhu zvevanhu handina zvandaiziva. Ndaingonzi ndaingofunga ndatofarirwa. So ndakafunga ndafarirwa pandakanga ndadzidzawo kandaridza kuti vamwe vanhu ndingotiti matema ndaingoti munhu wese wandendaona mutema ihazvanzi yangu. Kwasangowirirana mwana mbva ndaita sei ndobva yazouya ndege iya takazokwira mai mwana tasvika kuno kuThailand. Mapisiro akwaita kunopisa kune zvekumboita zvekunyembedzera aiwa kunopisa kunovanga kwete zvekuseka. Ndikusvika kuri kuri kuti ukaziya mai mwana tasvika paairport paya tasvikapo tatonzi zvikanzi hamupindi kana usina yellow card. Chinzwa ini chikosoro changu checha ndichiri nacho chikosoro changu mai mwana ndichiri kuekera
ndichiri ndichiri kunonzi kuti waseiko zita rako ndichiri kunzi ndichida kuenda kunenge ndinikueko ndakangofamba ndichitevera vanhu vanga vabuda mundege mangu navo straight ndakavatevera zvikanzi uyo uri wekuzimbabwe dzokera unoshanda chimwe chipepa chinonzi kuno kumanje zvakunoita haungosviki uchipinda muairport unosvika pane chimwe chipepa ndakaitoita vhidhiyo yangu chinonzi chitm6 so chaunonyora chipepa ichocho chinonzi chidhipa chakadhi saka ichocho manjeka ndasatomboziva kuti ndo zvazvinoitwa muno mutailand nyangogara 4 years chinotodiwa chinhu ichocho chawakatora paairport uchisvika ndo chinhu chaunofanira kutanga kunyora pandasvika mba ndatanga kunyora vananzi dzokera unonyora chipepa ndikandodzokera ndochora ndakukanzi yellow fever ini bva ndatanga kuti my Jesus Christ yellow fever indichikosorani makosorani ndikuita hazvisonzi ndine yellow fever mai mwana handi kureva nhema ndaiita kutatsuka ndakachi pandakasvika paimmigrate papane line kuti ringumbonyembedzera indaito expecta kuti ndichaona chando ndichatanga kutorwa nechando mai mwana kwaivanga ndobva ndati chikosoro changu chacheka ndakachidunga ndaita zvekukosorera ndichidungirira kuti ndozvandaita kwete kuti kutatsuka zvandaita zvezve aiwa kuti aiwa ndanda kuita zvekuti ndichaka kugomerera chichidzokerera kukati ndezvandada kuitepo because ndakaona kuti apa manje immigration yekuno kutailand inofamba kwete zvekumboseka vanenge vachingotendera mukati mama vachitendera vachikumonite muchiverengwa 666666 uchisvika paya manje unongokanzwaoka vanenge vane zvimamaski kudai vaimmigration pepe vanenge vachanana kwasa zvimamaski ndikati maiwe saka ndikasvika ndichikosora kudai vachandonditi uri kurwara dzokera uri kurwara ndo yellow fever yako yaunayo apa inini yellow fever racho kadhi handina saka vandatosvika zvikanzi nyika yenyu haina basa nechiine yellow fever pane nyika dzinodiwa yellow fever dzekusouthern africa dzidiwi yellow fever saka unopinda kati alright mai mwana paimmigration pepe ndandimiswe zvikanzi uri kuendepi chikosoro chacho vatanga kundibata ndiri paimmigration mai mwana chikosoro chacho kwakutanga kundibata mai mwana ndakakosora kusvika ndabuda musodzi ndakakosora hangu chatisingachadi kubudi kuramba kako unoziva kuti ukachimanikidza chinotobuda bhaginya manje ukada kuchidzoserera mukati chakabuda ndakakosora kuti ndabuda musodzi pavatanga kutasana nepa immigration vaiva manje vachiita kutasana kudai so kudzokorana ndikati zvatoshata zvikanzi une yellow fever ndikati no nyika yedu yanzi haidiwi yellow fever zvikanzi unozvauri kurwara nazvo ndikati akana ingori reaction yekuti kuri kupisa kana kukapiswa ndinotanga kureacta uri kuindepi ndikati ndikuenda kuchikoro chinonzi chakati zvikanzi une acceptance yacho ndabvunzwa kuti acceptance letter paairport ndikati iri muemail handina kuiprinta zvikanzi saka kuzwa kuenda ndati handine map yandinayo plus nefone number ndobva watora map yabva waona chikoro changu bva watasa ina thinga waida kungoona zveshuwa here bva watasa kuseri ngati idzi ndo nhamba dzandikufanira kufona kana ndasvika panapa kuchikoro kwacho ikoko bva wasiti alright bva waita zvavakaita ndova ndabuda kuseri pakuda kuseri kuyakuya rimwe dambudziko futi ini ndakamira kuti ka vanhu vekundege kuyakuya vachazondiudza kuti bheke rako taisa kwakati kuti ndozvavachaita kuemirates no panadzika nemusikana kuSouth Africa pane zvinhu zvinotenderera zveshe zvachidai ina nhasi amwanizochonzi chichinenge chichitenderera nemabheke evanhu chinhu ichocho zvikanzi ndikirikini vananotsvaga zvinhu zvinotenderera zveshe pachengoti kutailand hazvutano unokwanisa kuzviona hazvina kuvandaka sezvekujoni saka uchingobuda kudai paimmigration ukangotendeuka unotozviona zvakutenderera ndatosvika paipa memwana ndasvika ndakataka manje dambudziko ranga ripo manje ndanga ndingazivi kuti ndotsvaga bhekeri ndinotasa handiva nongona kuti ndege yakati chinhu chacho kuno kutailand ndozvanoita ndege tomboti iri Emirates vanenge vane nhamba yeflight iyoyo inenge yaiswa mabheke yayo flight ingoti flight number 1 ine mabheke ayo flight number 2 iri kunotenderera kune chimwe chiroller coaster chavo ichocho nganditi chiroller coaster inotenderera kune chimwe chiroller coaster flight number 10 mabheke enyewe anenge akanyorwa nzi flight number 10 ikokoko ndokwamune ntamu chinopedzerana ikoko hana tombozviziva ndokutenderera ini mai mwana ndichitsvaga chose chiroller coaster cheche chinotenderera mabheke cheche ndakafamba ndikadzika ndikakwira ndikadzika ndakaita 2 hours ndichitsvaga bheke chete ndingazondotora papi saka manje vanozoitaka vanenge vane time yekuti
kana atendera for a certain period vanozomabvisa mabheke aya onounganzwa somewhere. Ndokwandakazoona bheke rangu riya rakadhinda. Ndaingotsvaga pakanzi chero ndakasingatomborina kana basa nazvo. Ndaingotsvaga kuti ndakaridhinda rangu rinechi ndakaridhinda nekuti izvi zvacho zvese zvinotenderera hazvina mabheki. Ndati ndikati ichi chirora costa number 1 chapera kutendera mabheki, chirora costa number 2 chapera kutendera mabheki, zvakawanda zvimarora costa zvekuno zvinotenderera mabheki waya zvakawanda zvingamboiti zvotosvika kuma10. Saka ndori wanepi manje? Ndikamira saka manje security inozouyawo kuvhunza kuti tuone nechiticket chako futi. Vanabva vatoti uko vanazotendera vanangononiona rakadhinda rakanditarisa mwana. Ndikati iro bheke rangu iro ndokutora. Vandati ndoda kuenda kwakati ndoenda because vanditi ndiende kugate number A2. Inafika A2 kuti iri kupika. Ndobva sekuti first time yangu ndikati first time yangu bva vazonditora. Ndobva vatozondiperekedza kuenda kunomira pa number 2. Saka vanganya kuti ukasvika pasina munhu anenge akanyora zita. Andi vanonyora kudai zvimaplakadi zvinenge zvakanyorwa zita rako kudai. Manje kanzi ukasvika pasina munhu akanyora izvozvo manje zvaunoita manje ndezvekuti sei pane panonzi pa information service pepe pa information center sorry ipopo ukaenda pa information center yako ivo vanhu vavavo basa ravo ravanonodire kuti kana uri mutsva munyingiri munyika imomo unovapa nhamba dzako kuti ndikuda kuenda ukoko. Vanhu vanofanira kutora ndevavava. Vanhu vacho basa ravo ranoita ndechekubatsira imi musingazivi. Wotongobaya nhamba dzacho ivo vanongotora votobaya wotanga kutofonera kunzi imi muri kupi imi pane munhu wenyu akakumirirai pano. Vanhu veshe vepa airport apo iwo hauna zvaunonzwa because hauzikana kuti line racho unotengepi. Muri kupi nikirini uya kuno nikirini unonzi wotonzi excuse me ma'am wait for 2 minutes. Ndivo vanhu vaya manje. Ndototi ndomirirepi zvonzi mira tikupe security indanomira nemunhu iyeye panenge pane nhunzi remunhu rakamirirwa ipapopo. Ndokuzoti sendabva ndagara 30 minutes vayo ndokuzouya memwana apa takabhadhara kwadhirapo chaiyo amount yendaifanira kubvawo kusaziva kufa memwana mari pamwe ndaifanira kunge pamwe ndakadai ndakatora kana tekisi yangu ndoga kana unogura kana trendi ndaitodai ndakabhadhara kamari kadiki asi takachajwa nechikoro vanochaja mari isingamboiti nekuti vangachaji tayazokutora nemazimota edu akanaka ikoko kuairport nekuti totoibhadhara mari iyaya paairport. Ndokusvika kuya ndokuzvakugona maapartment wati ndokuenda kusvika kwandakaita kuThailand kuno maimwana. Tichazodzoka nemwe pati zvangu but dzimwe dzedzangowo mageneral dzimwe dzacho dzinenge basa stereki but ndadangokudza kuti ndakauya sei kuThailand kuno ndokusvika kuno. Saka vanhu vanokazoti how can I come to Thailand? Inini memwana ndakanyora ma-email ndozvakaitika kwandiri. Handakuya ndichidzidzisa because vanhu vanofunga ndakanditicha handina. Ndichazokuudzai kuti ndakazoriwana sei iroro basa rachoni. Kune imwe futi live stream kuti ndakazoita sei ndapedza wati nepanguva ndakatozombofoirawo ndikazotota rewrite chimwe chinhu nemastress ataizopinda aya ekuti kugara kuabroad is not all that rose maimwana zvaunoona kudai. Unosvika pakuti vamwe mubereki anogana kuti handina kana $50 yekusendera ndingatongokwanisa kusendera mari yerendi panguva yacho iyoyo. Zvinhu zvakatooma handiti. Saka musazochiva vari kuAfrica musazochiva muchiti kuno kana isu tinotoshanda kudai dzimwe nguva tinotombota nguva yekuti zvinhu zvakaoma kuti nki ende manje zvinoitika zvokuti chandakatonoti saka rudhende especially vanhu maAfricans vanoshanda vachiita kudzosera mari kupi kumba. Saka manje zvinoitika vanhu vari kumba havazozvihwisisi kuti iwe yatichitumira mari saka atumira mari achararama sei. Izvizvo manje kazhinji kachona havana basa nazvo. Asi ndinganimboisira ndiri panapa tozoenda kumastage achoni ndakatombopindawo depression chaiyo nemastress chaiyo. Zvimwe ndinenge ndichisirira zvandoona kuti izvi zvinozoita 2 pence ndechingota sei ndichingokuudzai mageneral zvingori general zvinogona kubatsira vamwe vanhu vanenge vachichiva kuti waona nhasi chero nane Mickey Mouse iyoyo Mickey Mouse wotofunga kuti pamwe aenda kusaluni. Hakuna masaluni kuThailand anoruka munhu kutotekera. Ndosaka achizogara nemufishwa mumwe nguva. Anyway, nhasi nganimbomirira pano pastory time yangu. Ndozita sei ndozokonya next week kana ndikafarisa ndichakuudzai story ndinongoskipa iyi yekuti ndakazita sei zvimwe ndombokuudzai story time iyaiya. Ndizokuudzai story time yangu iyaiya ndikuudzai kuti story time handidi kuyumwauka
ndikirikini wangu asipo ndangotaura asiri in proximity panozobuda zvakawanda ndakaita drama memwana ndinoita madhirama ini zvamunondoona ndakadai kana marelationship ndimomo yangu chaiyo chaiyo relationship ndinotori dhirama rakatooma rinenge rakazvimirira rakadai ndinototi jesu dai maramba mune munhu iyeye mweya wake usatendeuke nekuti dhirama riri pano rakaoma I promise. Ready to 50% promise, Amanda. That story, I should tell you. But I need permission. I need permission. Do you know respect kamunhu wacho unoona saka ndingotanga kuitaura. Ndakuitaura ka ndambokumbira ndokumbira kuitaura mona. Asi wewe No, secret. Anyway, D Chiefs zviri sei kuzai. Amana, oh my god, guys. Ndakatakangana kumbokunyaurirai. Muchiri kuziva story time yangu yandikambwita ndichiti pane mufesi yauya weku-university wati wandaitanga akandimaka nditombozotanga akandimakira akazombondifuremera imwe nyaya. Guys, akanditsvaga guys, munhu iye akanditsvaga ndakarwa neshoko. Akanditsvaga 3 days ago mufesi uya imi akanditi akangouya kuinbox kwangu akandimozomirai akauya akanditi iwe akanditi iwe ndikarwa neshoko ndikati kubva 2010 kusvika 2020 kana doti kana full stop chaiyo kuinbox kwedu kuti vaviri nemunhu iyeye haina kana mbosvika. Mufesi uyoyo wokundiyekera wokunditosa around achindiita sei konditi iwe zvizvauri kuita izvizvo iri pepi ndipei sekendi titsvagoti akandinyatsa kunditi haasi kuda kuverenga akati zvokuti iwe zvizvauri kuita kutonditongesa mai mwana zvezvokutondita kunge baba wangu mai mwana uripiko munhu wachona baba handisi kukuradzei but ndoda kungoita hanzi naye iwe ndeipi zvanzi iwe uri kumboita nezvei zvanzi wakurwara iwe ndiye mufesi yoyo wakandivinga zvanzi wakurwara iwe bvaseka akasama kikikikiki akati hanzi wakurwara iwe bhati kikikiki maindiyo munhu wanga akandivenga handisi shamwari yake zvokuti ndozvangu pakuti kikikiki vandamusa ndakamurisponda neichi chigumwe zvikanzi ko wakuita zvetv kikikikikiki uya mufesi uyo wokuda kundionesa nhamo achindichemedza handina kana kutombomupindura ndakaita sei ndakangoenda pameseji yake ndikaisa chilike ndio zvandakwanisa kuita. Munhu wakandionesa nhamo yena ndikuriva nemaini wakandifuremera imwe nyaya isingambokufundika kare wakurwara wokuita zvetv ndakutonoudza vanhu kuti amana muchiri kurimemba story time ndakambokudza mupesa akandionesa ndondoyo akazondisendera meseji 3 days amangu akanditi wakurwara wakuita zvetv kiki ndozvakanditi. Anyway, ndakuda kuenda manje ndakuda kuenda mina ndimbomhoresa vanhu apa ndakuda kuenda munogona kuchiinda zvenyu amana nhasi tatata amana tasvika 250 amana ka mendikudzei guys no mozonditi ndakudadirai but I'm so happy. I'm so happy memwana anyway kandiko as great vision Rose my zviri sei Nyasha Ganda Shailene Junior Love Nezakaya zviri sei Lawrence Wenga sei Priscilla Fadzai William mozva zvikuitika manje musi weFriday next week sezvo ndikuda pabasa ndakandipo for like 4 years what saka zviri kuitika nokuti pane kaevent kandiri kufanira kuti kuno zvavanoita culture yavo zvavo chandakaobserva ndechekudai kana vanhu vakuritaya kana kuti vakusiya basa unonotenga present iwewe kana uri iwewe uri kuritaya
inangwa retire, but I just appreciate their culture. So what I did, ndakanotsvaga zvakati zvokuti like this pane mamwe matype emascarf awana kuno akati chipe ndokubva ndatenga about 40 zvakadero. So musi weFriday inenge ivhare, saka toti ndakana kuti basa musiwo ndinenjina kubva kune munhu waitsvaira wandaitaura naye aikorobha matoilet vemumatoilet veve ndakanotenga ndikavatengera magifts tikati amanaka kuti tipinde mutoilet imomo mukuti vanhu vaiva nemvura mudepartment medu taivaona namadhai vavo. Pane umwe wandoziva vakatoitwa operation vakachekwa mudumbu rese meo zvizvenesi vandanovatenga ndikati kubva nango gadhi waindivhurira ikera ndaivharirwa magedhi dzimwe nguva ndanonoka kudzoka kumba ndovhurirwa handiti ndobva ndanoita sei mutinga. Saka manje ndikuita manje musi wa14 ndinenge ndakapfeka chiekera ndakanotenga mucheka andinosa zvinoita maAfrican attire kuti unotenga jira rako, watenga jira rako wosonesa hembe yako handiti. Saka ini zvandakaita manje ndakati no ndokutenga jira rekuThailand but ndosonesa design yekuAfrica inenge yakasorifwa nginiya but ndakapfeka material yekuAfrica. Ama zvichabuda here mai mwana izvi kuitika Friday manhero acho kune imwe function kune vanoti mafewo evanhu vanodzidza program dzemari. Saka manhero I'm praying kuti ndokwanisa kuenda ndokunzodzoka ndomboita sei ndodzoka then Saturday ndikatora mapicha iwayoka ndatengerwa imwe jira namhomzo kubasa kwedu wandaiti mother. So kana vanhu makuzoenda abroad please unogona kusaurirana nerudhende rwavanhu vese but tsvaga one wako sokuti munogona kuwirirana zvokuti munhu iye anogona kuita samai vako. Amana abroad hakusi easy muoko wako chaicho agandara anogona kusiya asi mumwe anogona kukuita sei zvongodhipina newe. Aiwa makuwa ndapedza takutongotaura zviri general kuti next week pamwe ndinenge ndakachena ndizi ndatengerwa mai mwana wapichu present zijira ndikanzi vanondisonera ndikati mwari maita basa pane munhu asingati zvimahara. Bona ndikutokudadirewo kupfana neAfrican attire yangu anenge ndakapfeka design yemuThailand anyway ndakungojambwa kudzai mhondoro tinashe zviri sei toki aripi anyway continue. Nhasi tapedza nhasi story time dzanhasi tapedza. Rumbi zviri sei rumbi pinki ndakumhurisa vanhu manje Shuvai, Anesu, Ru, Mich, Winnie, Shamo. I don't know if come Jeremiah Mochigambi, Zirisei, Anesu, Martin, Izimo, Contilda, Kudzai, Mondoro, Esther, Shaile. Amanaka. Mamuresa murikuindita guy. I hope muswa 14 gandika uya ndikadauta live panapa. Mune michini mwaya my love nema likes. Nyasha zviri sei blessing but vanhu munondiwe musi wa14 sei mune musina kuinda out here. Monster Divine Lawrence Jeremiah uri kubiridzira ndambosa Sandra Chanti kudzai ndakumhurisa. Ndita live ndichindepi ndikupedza basa musi wa31 anyway ndatapapi vada kuenda chiendenyi story time yapera nhasi. Leslie kuInstagram ariko kuFacebook ariko kuno kuYouTube ariko aiwa Leslie anitakudawo so apa ndakutoziva Leslie akachinja hairstyle nditokudza Leslie aiva neimwe hairstyle yakanga yakareba akachinja akabvisa profile yake ndokuziva kwandiita nastarch hera nanokuona starch hera manje starch hera ndakatanga nayo ndichiri kwamabhanzi maona manje kudzai azvinei sei kutera kwese chamwa apa I don't know kuti tasvika pa2000 here mafollowers paInstagram mana tasvikira let me check tikudawo kusvika 2000 mafollowers paInstagram mana ndine 1914 ndinota follow obhekika kosara achipo hatinoshingira toti handisi kuuya namunhu wangu pano handidi kuuya
ndikauye nemunhu wangu pano amana ndikauya nemunhu wangu pano pamanosa zvaitika. Let me tell you, vamwe vanhu vachitanga kuti hey ndomuziva, hey what vanotanga vanodhiga maarchives ona. Saka zvinani hangu ndimbomusiya kuseri uko unless iye ati kwangu kufacebook ndinongoshandisa Shema TV, kuInstagram Shema TV futi zvese ndakangoti Shema TV. Saka pamufesi pari triki maimwana, pari triki kuti pamwe anenge asingadi kuita sei kuonekwa. You never know. Hanzi kasi mutai, no, haazi mutai muzimbo. Newe ndingatya kuti ndionekwe mutai anonzwa chii. Dai izvozvo ndichimushunya zheve nditi iwe ndichimunyembera kuti vanhu vati yes. Pavaidana aiwa ndasina kuona kani pavai panashe sei Barnabas John, oh my god, zviri sei Sandra aiwa ndomusiya kuseriko chandazvainde kuti pamwe angada kuonekwa but nangu handisandaredi, handidi anozonditira madhirama pana pakuda kuonyererwa, handidi. Handidi, ngaagare kuseri kokoko achingoti nhai Jehovha ndiwo murandakadzwa makandipa here pano pasi apa ona inchingoti ndizvozvo chaizvo ndizvo wakapuwa namusiki izvi. Linda Michelle, ndakuenda manje 2 hours. No, bye guys, bye. Ndabva ndichida kuita 30 minutes but ndatopa 2 hours. Bye. Hausi anyway, bye asikala. Ndakuenda. No. Dzana sindapedza. Bye. Ndakuenda, bye. Ndakuenda.